Ndenge ndichingo baya. Nini vanogona fire. SIS MELLY makushanda manje. Makushanda manje. Oh, boss, kuna gara singashandere. I'm working. I am working hard. I am working hard, boss. I maybe mazvoona ndikushanda. Hi guys, hi peeps, hi people. How are you guys? How are you, Clara? Paida Moyo, Leah. Hi Leah. I love you, Queen. Marvelous. Julie say Dube. How are you, Dube? Hands why? Okay. I want to explain. Yeah. But there's no critical question though. So don't know about 2 weeks, I think. Kazunga, how are you? ADC, my boys. Love you, princess. Loka Diamampunte. Julie say blessing to my princess. ADC, my Kithi Murasta, my Kithi. Mukashai kwako haiti kuti muno this time amusi kunodla lofu my Kithi. Muri kufunga kunodla huku nemachili pa challenge papa shema India Quite SIS MELLY, why that's why you ignored my message here, masters. I didn't ignore any message. Maybe and ndinakuiona maybe I didn't Tula bejulu. Tula. Thank you. Sukane kuvalisa mari. Iwa tula. Tula. You don't do that. You don't do that. Manonga chi hustlers rapa social media. People were hustling. I love you too, my princess. Love you very much. And Jafarisho. And the Tula Bejulu Dega. Une Utsi, Uriburo, Tula. I'll do to unmadly. Eh? I was like unmadly in Itula. And it's a controversy, so there in Itula. Controversy, Asim Mimi, guys, Munoshamska, Van Makawaya Chitapana, Papana Yokozna, Pariza, and Ingani Vanute. Hamudi shokoramwara muridi moviki kwazvo zvinodzidziswa cheko hamudi panenge pane vanhu 20 pakaita mafight munenge bakazara saka munhu anenge kutongoti gatinde ikoko because controversy sales asi mhosva muri kupa vanhu vanenge vachita malive mhosva ndimi ane mhosva ndimi tatenda dhirikwa ane mhosva ndimi anzina Dagi Max waisi Dagi ndina ndangoisa Dagi hazindarova aiwa nisuru tanga tiri palife Roslyn na Lokadia hinda musina kutiona tatitori palife nisuru wani anmona imi ndimi munenge muchikuzira asi guys ngatimbotarana ichokwadi tiri kuita nyaya pano guys munoshora animi vanhu vanenge vachihava ticha malife tichitedu malife edu ekupopota tichizvipengera panapa tichipenga depression iwo mabipolar yatinenge akatibata tichipopotera panapa imi muchitikuzirira handimoona ane mhosva ndiani imichiti kuzirira pakauya vanhu vanonamata zvingade mapeji ana chaplain Piruko unoona anenge ane vanhu 50 vachita life melody steamer oda ndikuigire kubva kuJosi undibate kuWhatsApp melody you made my day. I love you princess. ndibate kuWhatsApp ngatitaure guys pindurai mucomment section guys tingoita edu general nyaya mundikudzisa ndakudza nyaya yemani kikiri ini ndati marules avhariswa kusisina zvemarules zvakavhariswa kusisina mari inopiwa vanhu zuka kavhara nyaya yekupa vanhu marules andika nokuti marules andanga vanhu vanga kuita marules vachita havo inenge iri hustling anditi vachihasla vachiita marules avo vachikanda marules vanhu vanga vachikanda vamwe vokanda malemon pamarules vamwe vokandawo poto pamarules vamwe voimba vachitambawo pamarules vamwe vokandawo bhutsu pamarules vamwe vokandawo mabhegi pamarules anga ngoya zvakasiyana anditika kwai ndimi as you follow inema mastokos in I don't agree with you in I believe kuti you are the problem because ndeka mutino dambokon imbwenda imbonozara pa live yayo kosuna achiparidza paya tione kuti muri serious
zvako Powell iwewe vaudze isaladi iwewe paunenge uchisisa masaladi kuti vanhu vabike mudzimba vabikire varume vavo havadi kubika masaladzi. They don't want ita live uchiita masaladzi zvioni unenge ne vanhu 20 havadi. Tiuye panapa zvinchiti ndauya kuzotaura kuzogwa panapa ndiri kutukana ningi uone kuti chinoflya sei chinoputika sei chinenge chiri kuma 3000. Saka vanhu vanenge vakuita koni handi unozati ma-content creators anzesa kuri kubuda bhegi ndokoutomanya nako ndokotomanya morning prayer taura ako mesa havadi chokwadi wazvinzwa here masitokoso hamudi chokwadi morning prayer makuseni munenge muri 5 munhu ngacharamwa kuti morning prayer vedu vemorning devotion ngacharamwa hanzi zvokuparidza tisvikiko zvandototaura pano Paita izvozvi kungonzi ningatanga ari kutuka vanhu muone kuti ndosara ndoga panapa mati rikoko nenocho nditotiwo bhabhai guys gavhai kumhanyira ikoko inema here inema animona saka controversy sells yes. Saka ndikuona nguva vanhu azuka atigonera avhara madhama aita mashoma atigonera avhara guys musadaro imi ndimi maiunza drama iri imi ndimi maiunza drama njambanja ndimi maiuya naro. Yes, MC Diaries vana MC Diaries havangu vachisakoni chete andisana handiziva kuti vana MC Diaries havangu vanobhadhagwa how I don't know kuti vanga vachitobhadhagwa because as far as I know right now andisati ndaona panenge pachitonenge kiri pachibuda maadverse meaning to say kuti she was not getting paid. So pasisina zvemarules akubhadhagwa that means it's going to be less drama. It's going to be less drama. It's going to be less drama. It's going to be less content kuvanhu. Animona less drama, less content kuvanhu. Antimazvona. So mareels guys kana muchita mareels kune avo vese vari kuma upcoming ari kuita mareels nangoti ndikuudzei kana muchita mareels musazoti ndo manitese semareels angu ita se akuna kubva kuma first world countries mukaenda pa YouTube Zuka akato announce ipapo akato announce ipapo anditi maona akato announce ipapo kuti we have closed tavharisa vakavharisa kwese pasi rese kwese akuna reward chabhadharwa anditi maona akuna reward rinobhadharwa zvachose and zvokumonetize kana riri page new one uchida kumonetize pamalives antika they are not monetizing any new page handisi kuziva kuti chikuitika chi they are not monetizing any new page. So chasara chiri kupiwa vanhu masters aripo get it right guys masters anopiwa because imi ndimi munenge muchipa munhu masters andisaka vanhu vachabhadharwa pafacebook hapachina aiwa masters aripo kana unawo masters unawo master sure SIS MELLY mazozi achabhadharwa achabhadharwa maruzi andiri kukudzai maruzi achabhadharwa saka masters ndiwo asara kana waitawo vanhu vakukandirawo masters andika kune avo vagara vaine masters achona animaona kana wakandirawo masters aiwa ndeyako unopiwa andiona unopiwa masters mari yako yemasters unopiwa kana waita of which masters guys totozviziva hedu kuti vanoita masters ndivana Kora Obidi ndo anogona kubuda palive aine 50,000 stars dzekupiwa. KuZimbabwe ukatoona wabuda uine 300 stars kana kuti 500 stars wapuwa chaizvo musi uyu unenge wamawana nokuti munhu wese ari kungongwavha tingohasila saka mari yekuti azogara achikupa yemasters hapana ibudi. Ndosaka muri kuona malive anobhadhara kune vagara vachibhadharwa. Mirai ndikuudzei anzi masters ari kubhadharwa because Zuka anowana more money from masters compared kune ari kupiwa wacho. Okay, yes, true. Zvitagwana tula masters achiri kubhadhara because iye Zukawo pamasters amunopiwa ane mari yaanotora pamasters iwayo for nothing. Iwe uri kupa munhu masters iye anototorawo percentage ipapo saka imari yaanongotora anomaona. So asiza zvake kuti naAfrica kuno kumasters aya mashoma anopiwa vanhu masters anotopiwa vanhu kunze kwenyika uko ndio vanotoita masters kune vanhu vari maqueen of Facebook aripo guys tisanyeperane kune vanonzi maqueens of Facebook vana Kora Obidi anomaona maAfricans ari kuma western countries uko kuma first world countries uko ndio vane 6 million followers ndio vari kuita big ivavo andimona ukona munhu anogona nokutengera motikari cash andimona kunotenga imba ye1.6 million andika US dollars in a foreign land. Mwana waya hana kana 10 years ari muAmerica andimona agona vari kufamba nebag and anotokuudza kuti Facebook pabasa
anotokudza kuti pana paFacebook pana pandiri pabasa ndo indanopfeka content yakanotonyatsokuya chikonzeresa chikusharidzai penti yake achidini kuti mutaure anonyatsokreta traffic. She creates traffic kuti munyatsonozaraiko munyatsotaura nezvake, more money to her. Haana anoshanda kuFacebook. Vanotoziva kuti paFacebook kune vanhu vanotozikanwa paFacebook varipo. Anzi Kora anoshandisa English saka fan base yake is international. Plus content yake yaanoita haigone kune vakawanda MC Diaries. The content yaanoita kuti anonyatsa kupfeka chidress chake kugara beya kudai vangani vangazviita. Zvoda zvivindi zvando zvinoda kunyatsotanga wamachikokiyana chekukachasu andiona kuti unyatsogona kuzviita nokuti content yake chaiyoka ayayaya iyaya ndoina uya mwana ndompa sando dzakasimba kozi content iya inoda vanhu nemoyo handimeno uri munhu wechiblack uchita zviya panenge pakaipa anzi my page rakaitwa monetized ndine 6k rini Julius kandi ndikutaura iko zvino zvaiko zvino mapage akamonetiza kudhara akamonetiza pakamonetiza papa anti it's a new policy yaiswa iko zvino manew pages havasi kumonetize. It's a new policy yaiswa iko zvino izvi manew pages havasi kumonetize. Kana wagara uchimonetizwa wakamonetiza kudhara katonga wagara watomonetizwa wakatomonetize uripo, make sure to keep your page clean. Andiwana chingochengetedza page yako riri clean iroro urambo chingobhadhagwa iyoyo. Andiwana otherwise vari kutanga iko zvino vachiti taakuda kuti timonetize tidini havamonetize haasi kuaprika zvokumhanya. Hanzi kana uchida kuti mari chete shama Lake Morals hanzi narufaro page 1.6 in California is not much. Anogara kuLA and inonzi it's one of the most expensive state. LA anogara kuLA one of the most expensive. Tongo wachinzi zvinhu zvinodhura kuLA iko ndoko anogara agarika kumatauni madikani anogara kuLA ikoko kwacho ikoko ndoko anogara kunonzi kunodhura zvinhu ikoko ndoko akatenga icho kondo chacho icho chinonzi kondo ameno kwai kondo tongoona kairi hondo apa vavegodo vachiti kondo vamwe manajiva kati haisi imba ikondo vamwe kati togozviziva hameno andimaona. Asi chiripo chekuti shamwari 1.6 million yakatowanda US dollars yekuti utenge ngikiri iyo condominium yacho condominium ameno iyoyo andiwana. So California is what I saw. 1.6 is nothing in California. Kandi California ne LA zvakafana naye nerufaro zvakafana naye California ne LA yacho zvinhu zvimwe chete. Manje ukabvisa skate uchida kuti tire kuno kuZimbabwe unotukwa, but zvinongoda munhu anenge ane thick skull yake. Hanzi LA is California. Wo atizivi zvenhai page msaka Los Angeles izvi ndekuti Los Angeles tasingazi kuti kune California. Saka it's nothing. All right, LA is okay. Saka koko California kwacho kwanogara ikoko animona anzi 1.6 is nothing. Wow, kureva kuti kunogara mbinga uko kunotogara mbinga, because tikatoona iwe ukatotenga imba kana kuti 300,000 nodouya uchiti Facebook inotokaura chete uchibrega every day apa. Saka kuzoti 1.6 zvayo kwari koko, meaning to say kuti kunogara mbinga. Hanzi congrats to her namandi. I sell real estate if anyone is looking to buy investment properties in the States. Okay, vanoda kutenga dzimba kwanzi ndokwandogara kwai ndokunogara chichi. Okay, ndokwamunogara rufaro page tuku yako guys tinenge tiri kuCalifornia next year then ikuenda kwarufaro page ikokuko then ndiri kumba kwarufaro page ndakukushanyira next year ndiku yako iwe rufaro page. Hapana zvokundidzinga usandidzimbire ifoni kana ndasvika paairport ndakuti ndasvika woti ndiko kana kudzima foni uvhure foni yako tuku yako next year kuko kuCalifornia ikoko kunodhura zvinhu ikoko. Coming there, coming to visit you ikoko. Maybe ndingaita wasu asi ndikatoita wasu ndachembera kudai seugaiziga nditoita more money kudarika Kora, because anenge achakuzodzotuka chaiko chinyatsotukirira ndakaiginowa ndakadla gino maimwe ndakasa kusaidi kudai ndakapfeka chibhurugwa chibikini ndichinyatso nditoita more money because anenge achida kuzoona mashura. Saka I will make more money than Kora, because people vanenge vachida kutouya kuzoona mashura kuti mashura kwaita mashura uko
kwaita chembereya maigwe handinoita mari fungwa mari zviri sei sei aiwa ndinoita mari yakasviba risi imboyanzo kuimajina sha ndakapfeka zvibhurugwa zvakora zviya nechidumbu changu chakati mai mwana chijojotengi nekabra ndichinyatsoti ndakaiginowa muchitukira nyatsoti wasu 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 aiwa mari inobuda because anenge achimumanya kunoona vanenge vachakuzotuka si mari unenge uchitoita vachikutuka siyo bhegi uchitosekiwa karo mudengala mbo zviri sei sei ndinofenda nemari simba rashe ndinofenda nemari because vanhu vose vachada kumhanya kuti kuchembere zvaita sei anoona zvaita sei ndichetsogara beya aiwa ndodzoka nebhegi andoya nebhegi rakatokura zvisingaiti anoya nebhegi vakaoma yo imagine ari yokozuna guys yokozuna obva anyatsokushamawo yoko anyatsokushamawo obva anyatsoti chibhurugwa chinenge chine katambo kumasure uko changovhara pamberi apa poga apa nekabhura onyatsokuya wachiti yoko's kitchen aiwe yoko's kitchen unofane bheki pogoda zvivindi yoko panda tingovesa zvivindi chaiko tongomwa zvikachasu zviya tongoita mavhidhiyo 4 chete atofane keshi tofane keshi anze I'm nice 1.6 won't get even a nice condo Dallas says gorgeous homes way. Okay, but even ndokwanogara ikoko kuCalifornia siyokoka zvakaoma kwaiyo chikora arina nifana zodhwa vantu anenge asitorina penda pavarume ndo vanenge kwana but zodhwa vantu sei asiri kuyatsoita mari chaishai sei asiri kuyatsoita keshi nokuti zodhwa angadi ave samwe uye hatopfeki bhurugwa akauya kwaina mili yokozuna tokumbira musazviita please iwe siya munhu atsvage mari iwe yokouite iwe anzi dhumebe anozviita dhumebe anotozviita because ndakatombomona akapfeka pendi mutaunu dhumebe anozviita dhumebe anonyatsozviita manje dhumebe anozviita dhumebe atori soba chaiko chakanotozviita because ndakatomboda kufenda mwe musi ndichipinda mutauni ndikamona akapfeka pendi maziparachute aya mazihombe aya mapendi ndikati ko iyi ndeipi achifamba akadaro mutauni asi dhumebika asina kupona zvakadaro achifamba akatodaro mutauni ndikati ko iyi ndeipi neidhumebi bhurugwa kairo akapfeka zvikaito zviri mufashoni asi ndakatoona kuti asiri yoga ngakapfeka vakawanda vakatopfeka zvibhurugwa izvozvo parodhi pavo ipapo vakapfeka zvibhurugwa izvozvo vakawanda parodhi pavo ipapo vakapfeka izvozvo ini pakaoma ai anzi zodha mazano adzikama anenge ane boyfriend anenge ane boyfriend yokwanogona kupfeka sandi anopfeka wani sandi kubhutswana kwanenge akapfeka wani sabhina ndakamuona live and akanyatsa kutopfeka bhurugwa iroro hamene zvinhu zvinopfeka mazano izvi kuti rinenge riri bhurugwa like mazibhurugwa isusu taita kuzotedi maparachutika but izvo zvinopfekwa izvozvo izvo vanotonyatsozvipfeka izvozvo kutonyatsofamba vanotozvipfeka izvozvo izvo saka nyaya yangu yanaishara ndeyekuti kune manew bloggers ari kusimuka manew socialites ari kusimuka anomaona hakusisina marules anobhadharwa guys no rules rinobhadharwa no new page that is being monetized hamene kuti problem ndechi kune avo vari kuda kutsvaga mari vari kuvhura page tiktok iko zvino ndo iri kubhadhara handiti kupanana maideas tiktok ine magifts ndo wakafanana nemasters kana let's say social media kufacebook uko nokuti havasi vese vari kupiwa futi masters even social media kwachona kufacebook haimona kuti isusu panapa titorina kana ningikiri hatitorina kana masters panapa hatina masters isusu panapa hatitorina masters takatombomafambira masters tikatoona kuti tisiyane nazvo tikatongosiyana nazvo zvemasters izvi anomaona hatina masters saka kune vanenge vachida masters munoenda kutiktok moita zvemaaccounts enyu yekutiktok ukoko kune anopiwa amunoti magifts ayaya amunenge muchikandirwa iwayaya anomaona amunenge muchikandirwa magifts aya ndo amunobhadharwa ndo amunopiwa iwayo ndosaka muchiona kuti most of the people right now vamhanya vaenda kupi vaenda
kutiktok vazhinji vakuita malive kutiktok vachipiwa magifts iwayo vachiita macontent avo kutiktok vachipiwa magifts iwayo ndokwava nemagifts lese wavhura peji rako nhasi une peji rako anotika harina chariri kukupa nokuti kana risina chariri kupa kazhinji kachona panenge pasina point yekuti uchengete peji anditiona hanzi do you get my life, do you get paid for my life? Yes, Milly, yes. Ukaenda pa page rega rega ukaona uchida kunoona live ukagamiwa nema adverts page roro no badara ukaenda pa live any page remunhu rawaenda ukaona uchinotanga kuba ipapo chigamiwa nema adverts chete uchiti ukaona live chachimunya woti ponzi advert page roro rinobhadhara animona kana muchiri kuona mukaona musisaoni malive mozati monetization hapasisina musisaoni maadverts kana maadverts achingoripo chete rinobhadhara animaona ndosaka muchonati takipa old page lori anoona isusu page inini page rangu rine vanhu vanorisekiwa zvokutodaro very high in IT vanorisekiwa zvokutodaro zvokuti vaya vanenge vachinyeperedza dzinoda kuripinda unoriba kana unodii haribiki rangu harina zvarinoitwa harina zvavana zvaunoriita yeah good. Okay, how was school today? First day at school. It was good. Okay, go and change your uniform. But you must pay school fees. Oh, for this month. I'll give you. Go for a school fees. They say that if you don't... You think of school fees. Go and tell them I don't have. Mama said I don't have. I'll give them when I get it. I'll give you. Anoona so hanzi apa ndopopota sendichiona maadverts au paunotopopota ipapo chiona maadverts iwayo ndo masensa acho iwayo ndo masensa acho iwayo maadverts vanenge uchitoona iwayo ndo masensa achona iwayo andiona saka usambopopota kwengoti ndatopawo SIS MELLY 5 cents apa ganditongoona anditiona ganditongoona saka kune ava vari kuda kuita mari pasocial media anditi vari kutsvaga mari pasocial media like now the only platform yamunokwanisa kuti muite mari endai kuYouTube guys kuTikTok kana kuYouTube animona endai kuYouTube kana kuTikTok antimanzwa endai kuTikTok kana kuti kuYouTube ndokwamunodi kune mari iko zvino but kuYouTube manje moshingirira because kuYouTube iwo noti makazviona kuti macontent creators akawanda vanongoya vokanda link pamapeji avo kuno kuFacebook vachatambiri kuFacebook stereki vokanda link yezvavanenge vaisa kuYouTube imi motevera kuYouTube kunoona animaona because kuYouTube ko vanotobhadhara ukangosvika YouTube hainetsi ukangosvika namba yavari kuda is it 1000 1000 followers paYouTube wakutopiwa mari yacho wakutomonetize animaona mutomonetize kuYouTube saka YouTube kana iko kuTikTok uku moenda kuTikTok iko kuTikTok ndikona maruta zvemafollow to follow ameno zvinenge zvichitwa mafollow to follow what animaona kune avo vari kuda kuita hustling dzepasocial media chero riu rekuInstagram rakavharwa amazati Instagram ndiyazuka ndiyemeta riu rekuInstagram akuchina chinobhadhara zvichabhadhari zvakabviswa zvese animaona zvakabviswa zvese andi muri kunzwa saka endai kunhingirikiri endai kuTikTok ndokwamunenge muchikwanisa kuti munodi munoita zvamunoda kuita ikoko modzoka yenyu kuno motamba moenda uko monotambara mupiwa magifts muchidaro kana usina masters kana une masters there's no need kuenda unopiwa magifts uko animaona there's no need kunopiwa magifts unokutamba kochowana masters ako pano zvakafanana animaona kana kunovhura YouTube channel yako and right pa YouTube channel apa mirai ndikubatsirei pa YouTube channel apa problem ikuitika ndeyekuti munhu wese akuita makuwa makambozviona kuti pasocial media munhu wese akuita makuwa blogger wese munyuwana ari kuuya necontent muri kuita content yakafanana mese ndosaka mari yacho isiri kunyatsobatika animaona ndosaka mari yacho musiri kunyatsoiona muri kuuya necontent wani mese ukaenda kuYouTube makuwa ukauya kuFacebook makuwa anditika SIS MELLY vazoti maititi vazoti madam bosi vazoti Olinda wazoti angori makuwa chete same content every ukavhura apa same content ukavhura apa same content ukavhura apa zvangofanana pese yangove same content animaona saka you can never make money kune vari kutanga kupinda ava try to find something chisinawo vamwe try to find something different content because really
takutobloka mamwe mapage atidi kunyepa ndakuudza ichokwadi inise nangu mamwe mapage nokuti kungodai ingori seminyaya everyday makuwa pamapage 50 maimwana saka ndakutobloka blocking like kutoona kuti izvo uti apa ipage rinenge satavekana nevanhu rinenge rine vanhu 1000 kana 1200 anoona ringotaura zvandaona uko zvazviona uko takutobloka anoona we are now blocking mamwe macho vantu zvataugwa kudhara zvataugwa izvo zvinhu zvavanenge vachitora chingochinja zvichingoenda zvakada chingoenda saka YouTube chayakazoipira manje YouTube manje tikangwarisa paya maenda kuYouTube paya matora kune vamwe vaita content yekutora like panapa pavoya panapa taita live yedu panapa tapedza paya iyo downloada live yaya panapa vakuenda kunoitora kunoikanda kuYouTube ini ndine vakomana manje vanogara vakagadzirira vanoita izvozvo vanotoita izvozvo zveIT andimona saka vanomboita nguva yekupinda mumastreet eYouTube mu vachirova mastrike saka haudi kuzopiwa strike kuYouTube manje because ukangopiwa strike kuYouTube ka musatore content dzevanhu kana maenda kuYouTube don't take content dzevanhu because unorohwa nestrike ugoshaya tokashandrei gore rese musatore content dzevanhu go and find your own content because munorohwa nemastrike seni boys dzangu hadzina tsitsi dzinotorova nemastrike zvekutodaro anomaona zvekutorova yesililikangu yesisevere munorohwa nemanikikiri kwanzi kuTikTok kwakawanda maprofita inema kana paFacebook kwangowanda nyaya yemaprofita inema nhai wedu wendo yauchataura maprofita pano pasocial media ungawapedza iwe kuTikTok ndofunga kakuna kwa atavafumura kuno kati tinogarira neko kuno kuti tichagarira neko kuno kusocial media tichitaura kuti muri vefeki nema tinomboita kazvivindi zvokuwadza kuti munonyepa andiwana zvino kuTikTok ndofunga hakuna munhu anodi anoita anzi one day social media ichaita police to the point yekuti haungoi uchiumana mira uone zvako Facebook social media mira uone kuti cyberbullying zvichapera izvi mira uone hanzi kungoitsa mari kuvideo kunoitsa mari here kana zvinoda live Fabian kuTikTok ukoko vanoita malive iwaya handitika vanoita malive even chirongoenda unotaura nyaya munoona kuti vanhu vakawanda vave kungoita zvemalive ikokoko hamene zvavanenge vachiita ikoko vachingoita malive vachingodididi anomaona variko hes Joyce hes Lady P anomaona anzi kuTikTok hakuna anoita tek nemunhu exactly ndosaka vawanda ikoko maprofita ikokoko andiona zvino isi kuno kuti tinombogariraka ivava maprofita tomboya toti nema dzenyu neng'anga tombova challenge mbijana tida kuona mapowers avo toti tangai matiroya isusu tione kuti munoroya anomaona toona kuti hapana munhu aroyiwa ndezvekunyepa izvi saka maprofita neng'anga ava vazere kwese anomaona vazere kwese maprofita neng'anga pano pasocial media mungavapedza imi maprofita neng'anga problem havasi maprofita neng'anga vari kuhasla mina ndikudze ichokwadi maprofita neng'anga vari kuhasla anomaona problem ndisu tinoda zvinhu kungonzi paita munhu adai ikoko paita munhu adai ikoko paita munhu adai ikoko and I saw a lot of creators on YouTube complaining Facebook and Instagram rules will not pay. Yeah, ichabhatari ndizvona ndichitaura panapa kuda kunoprofitwa ndakambokuudzai kuti Satani ane simba musavhundutswa nekuudzwa zviprofita amunoti moda kutaura chichema here rakamira pamusoro pegomo here kana ndakamira pai musavhundutswa nekuudzwa zvinhu zviri pakati muupenyu hwenyu hanomaona hazvivhundutsi izvozvo because nyandisi kuti munoda kudzwa munotopisa neshungu imi hamunopisa neshungu chaiko munombobhowa wenu ashuwa Cynthia tell them vanombobhowawo ava vanozouya vachichema kuseri uko kana vatanga kuyavo vachichema SIS-MELLY ndakabikwa mari asi tataura muromo watonda pasaidhi sewasabhina tichingotaura everyday muromo watopenda uchingotaura havanzwi do not be shaken by being told what is happening in your life guys because even ibhebheri rinokudzai kuti Satani ane simba rekuti gomo ibva pa uende apa zvichireva kuti handika even maprofita neng'anga dzenhema zvine simba rekukuudzai zvinhu zvamunoziva zvikuitika nemupenyu hwenyu anomaona vane simba rekukuudzai zvinhu zvikuitika nemupenyu hwenyu anomaona because zvinoshandiswa ipapo zvakasiyana siyana magic dzinenge shandiswa kuti vaone zvikuitika mauri zvakawanda hapano pakunoti solution dololo solution haibudi anti munoona
solution haibudi. Saka ndichikudzai kuti musakunyanya kuvhunduka nyaya dzezviprofita izvi. Munozviziva here kuti iwewe you are the best prophet of your own life. You are the best prophet of your own life. Usati waudzwa life yako nomwe munhu, iwe you are the best prophet of your own life. Everyone vanotobowa sometimes. Vanobowa. Vanenge vachingodzokera kunodhligwa mari kwako vachingodzokera. Kana vadhligwa mari vodzoka manje vozouya manje kwaSisimeli manje. Handi ndichauya nenyaya dziri kuseri dziri kuinbox. Vakadhligwa ka paFacebook ipapa. Ndichauya nadzoka. Ina ndichaurika nyaya nokuti uyamutaura nyaya dzenyu mudze vanhu mega nyaya dzenyu. Uyamutaura kuti makapa ani mari. Makati kudi tapaidza tobva tati nai comment section ndogara ndichira kuti chipa nomubva mapisa vanhu. Nokuti takuda mbopota chivapisa vamwe vedafa. Vana mbopota chimbopiswa mu comment section kuti vanyatsoza. Nokuti kana tichaura vateereri vanenge vachitinopenga. Avadi vanoti tinopenga. Usati waudzwa life yako nomwe life yako unoiziva. Unoenda unodzwa kuti kwai ukavhura mfiriji pakona pane green paper. Pane ndiani asingatenge green paper. Ese green paper mfiriji ndiani. Unombopota uchinzwa musana. Pamusana pako apa panombopadzasi pekuvhu panombodhonza. Andika wombonzwa musana wonzwa makumbo. Zviri kudzwa munhu anenge ane 40 years and above. Obviously kusvika pa 40 years makumbo handi anombofuma achicomplain anti age. Antom izvinhu zvitori natural. Kana watongouye kuzvifoti zvichiinda wandinogona tombofuma uchitongoti gumbo rangu radai ndatobatwa necramp. Handiona kana kuti wagara uchisungoudza musana uchitika zvinhu zviri kuenda zvichinja. Mabhonzo edu aya asisiri mabhonzo akafanana nana Precious Mushangana. Animona tave kuzvifoti mabhonzo anenge atosiyana. Hanza mshocha vhara monetization futi havhari monetization. Vakamonetiza kudhara akavhara monetization anenge auraya business rake mari yake nizobvepi. Vanhu vanobva vatiza vese vabva vaenda kuTikTok. Remember ari pakombe Zuka is in a competition neTikTok yemaChina. Andiwana ari pakombe because TikTok kana ikavhurira uku iye anobva avhurira kuno kuikavhara vari pacompetition. Anti muri kuona anzira Fabian indai kumachechi. Kana iko kumachechi kwave triki Fabian. Kumachechi kwacho kwatove triki zvokutodaro. Zvokungoprofitwa zvisiyana nazvo. Inde unonamata Mwari chechi. Inde unonamata Mwari kuchechi. Go and pray to on. Munozati ukamunamata Mwari uyu wega nokunzwa. Haakupindi problem isu tinoda ma-instant prayers, ma-instant answers. Kuti ndanamata asi Mwari ngabva zvita ipapo. Munozati Mwari anokudaira nenguva yavo. Ndipo patinokanganisika ipapo. Animaona. Ndipo patinokanganisika ipapo. Mirango yam go and submit your request to God, your prayer to God and wait for the answer. Be patient, wait for the answer. Inouya, ichauya pa inouya ipapo. Ichauya answer. Ukaenda maprofita wakumunoteka mambo nobatwa mburugwa pamberi apa munobatwa konzi kunamata kushandira unoshandigwa zvose nyama nemweya ushiye kuti zviri kufamba sei. Animona ushiye kuti zviri kufamba sei. Animona saka panonetsa maprofita akazara kwese uko ariko kuno ariko ushiye kuti zviri kufamba sei. Animona nganga dzichita ugarira neko chikara uko neko wati kubvisa chikwambo chakapinda mukati saka mina ndinofunga kuchibvisa nepenzura yangu chikwambo chiri mukati ndinofunga kuchibvisa nepenzura chikwambo ichi iwe nengo desperate ka kuda kubvisa chikwambo utanga waiswa penzura ya inganga kuti unobiswa zviri mukati izvozvo. Animaona saka panonetsa guys musangotedzera zvimwe zvinhu zvamunenge musingazivi. Namadzidzai kunamata mega. Dzidzai kunamata mega musade mashortcuts. Musade mashortcuts. Sina ngokuti zvamwe nyaya inenge yemaReels nemauyu kuti vane masters munawo anobhadhara. Handizivi kuti anobhadhara zvakaita sei but ndina amene kuti mari yakawanda ine masters kuti mari shoma I don't know but zvemaReels akuchina zvemaFacebook live anobhadhara kune vagara vachibhadhara udhara vai varubhadhara. Ukaenda papeji remunhu kuona usina advert ari kuona ari bhadhari peji roro. Saka zvinoreva kuti pachamboita pisi inoshamisa pasocial media because hapasisina there's no way no need yekuita hapasisina ushu unenge uchiitirei drama popasisina mari. Most dramas dzaitirwa kuti dzaitigwa kuti mari ipinde mukambani handiti. Saka now that money is no longer unenge uchifire yako nokuita makambani zvino unotouya uchitoshinga nepeji yako utotengesa zvinhu zvako. Andiona kana nepeji yako utengesa zvakada kuti asili yako kunzoko masikati woya zvako utandara nevanhu masikati woswera uri kupeji kuhasi kwako oso yako time otandara nevanhu
Anti mashona. Anzi 1 cent stars. 1 cent. Saka ukapiwa 50 masters 50 cents. Inga pakaipa. Inga hanzi maboy kukara kuitira ndosaka takajirwa mari kuma COS kwakadyiwa mari mili. Kuma COS ndine vamwe mama wangu vari pana paka vanotonzwisa kana kutoitaura pana papa live ka vari kundikanda vakajirwa mari yema COS yevana vatatu. Gaya 3 kutengesa imba. Una zvakaitika pama COS aya 1 akabudirira akaenda. Saka zvakabva zvakonvinza kuti aendesa 1 vese vanokwanisa kuenda. Ndibva vacheka ndichingoti ka 1 vana vangu vese havamubvana ndingodi ndite decision iri bold ichiri kadzi bva vangotengesa imba. Andiona ndibva vati mari yese ncho kuti 3 ava vakwanise kuenda vakachitenga manje kuchiignora vakuchudzwa ngando vakuchudzwa kunzi chiva kuchudzwa nanhasi vane stress tingoti mwari dei vakasato stroke vakadyirwa mari inovhundutsa imba yakaenda havachina imba vakaenda COS hapana chakabuda iko zvino zvakasvika pakuvharwa ka vachiudzwa statement handi zvakazovharwa ro zvema COS izvi vachiudzwa ma statement after statement after statement zvikatovharana zvakadaro. Gaya guys mari vanhu 3 ndikati ndipei kani munhu uyu ndifumure ndipei munhu zavana mai ve pana papana vanhu vakuru alimuziya pano padiaries pana namai vechikuru avakaona zvedrama zvisina kukodzera asi ndine ndingoti mwari ingoita kuti depression ne BP ne kustroke zvisavabati nokuti imagine kuluza property over something that is not even mukadzi akatora mari munhu akatora mari ku UK ka azvifi zvakamunakira ndochokwadi chiripo azvifi zvakamunakira aisi nyore kuti vanochema iko zvino vanenge vakungotenderera vari muno South Africa kumba kuti nawo kuenda vanga vatika vana vakaenda vana vanga vati vakaenda se vari 3 vaita plan vanenge vaveiko ka vari 4 anditi vasikana vonobatsana kutengera maichi kureplace imba yamai dololo iko ku UK guys kungoti andiselina ka munhu mukuru wokuti avasati vave nemoyo wezvitina watave nawo isu vaneka vakangoita sekuti vawana zvima negative vanomboita kaku andiselina iti vauye vakudzei vanhu vari kuseruku vari ku UK vari kuchema vakaenda manje nema COS iti kumbira andiselina uyai pa live muti udze nyaya dzekuvanhu vari kuseruku vakaenda ku UK last year nema COS wanichi muone kana vachida vanyatsokudzai muoneswe pavanogara vanava muoneswe pavanogara upenyu vari kurarama ku UK pazvaitaugwa papaya vachitaura kuti vedu we UK vanhu vakati godo muri kuitigwa godo hapana munhu wese ku UK tikazvianza hazvina kuvharwa SIS MELLY I hope you aiwa zvakavharwa zvokuti zvokuita ma COS vanhu vaku apply straight anditi zvokuita ma COS zvakavharwa izvo takatozviona inga zvakatopostwa even chero kuno kupi kwese animona munhu waku apply wega direct hauchaindi nezvecertificate zvemaka kera zvamamuchita zvekuti vanhu vanouya hakuchina izvozvo makuita zvoku apply direct wega kana watogwa woinda animona ndo zvavepo izvozvo zvokuti kwai mundai uya ndoti ndikutengesa COS pana pahandei uyai vane mari dzavo ndikuendesa kuchina zviya andimaona so ku UK kwawo guys sometimes echitedu vanhu vane musawe sometimes munhu tanga wamboita research yako wega usati wadi ita research yako wega musamirire kudzwa ne social media zvese izvi anoona musaudzwe ne social media zvese umoyo oti vedu we zvinamire zvakanaka for people kuno moyo oti musawe munhu uyaimi mozonochema makumberi gara pasi do your own research wega weigh the options kana wazvipira kuti okay chinondoda ndiriko wochinda wononyatso kunoona chinonokuona uri ikoko animaona but usangoenda because wanzi vamwe kudai kune vana vari kutambura vakaenda pa UK apa guri rakapera pavari kugara living condition vari kugara ma working hours chinoita kuti ndizvo here animaona so iko zvinoitwa kushandira kuti vawane mari dzekudzoka animaona kwanzi kovesidhi vakadzana nekuti kithi nje pa social media izvi vavhunzewo kubva vati zii zvavo vanhu vaive kuti kwai Sweden kuti zii zvavo titotorai pamudawo zvaivewo zvenhema ufuta amene makatogona pamaniso human trafficking
uzuzo kuzongonyara gwamboti promisa sei kusha zviri kufamba sei. Kwanzi you can only apply direct to the camera. Ndozvandiri kureva ka magi. Ndozvandiri kutaura kuti zvesi orera vainzi nemunhu ndipei mari minda kuchina. Waku apply wega direct. Ndozvandiri kutaura. Waku apply wega direct. Vanhu vakutodzo yezilisha vakutsvaga vatotsvaga mari dzekudzoka kushanda mari dzekudzoka iko zvino. Kushanda mari dzekudzoka. Handichi vanhu vamwe vaienda vosvika kwekuya ini zvocho handinatsa kuzviwisisa ini zvinoda vanonyatsozviziva variko vanhu handiselina vautsanangurire. Pane mwe mwana watakanga tinaye pa3 weko aiti kwai ndakangondawa nekugara akatobatsigwa padiaries apa neglobal iri redu rekudiaspora. Kwanzi kuda kwanga ngocho kwanga kwainda here akainda zvemasiyo ezvikainzi hatina mahours indogozviziva kuti zvine mahours zvinofamba sei kwaisvika hatina mahours here amoti mahours ei saka anga akagara koko kwachona kumba apa kunoda kudla apa unoda kudii mahours acho kuri kunzi hapana kushaye kuti zviri kufamba sei. Ina hangu handinatsa kuzviwisisa zvinhu izvi kaisa ndiri kunyeperai handinatsa kuzviwisisa mwana akudemba anomaona handinatsa kugona kukutsanangurira ine zvemahours zvikosi handizviwisisi handizvizivi ndaingozviwa zvitaugwa paconference call but handizviwisisi. Hanzi true big sister especially usina mapepa zvorema zvorwadza especially uchinzwa nehama kunoku ma1 antimaona saka kuda vanhu vanenge vatora vanhu here vachifongwa kuso imi nyaya dzemahours zvinofamba seiko kuda vanenge vakapiwa mahours here negovernment kuti ameno kuti kuda uchanochengeta muchembere uyu here saka uchapiwa mahours kuda mira ndinja kufona vanhu vanenge vane idea. Mukoma muri sei? Makadi SIS MELLY. Ndiri raiti muri sei? Ewa tango yako songokontribita tinobva tanzwa tsitsi. Alright ndatonyatsoona ndikati munenge mari kuzokontribita. Ndaona ndikani aiwa munoziva chinoitika maosi paakatanga kuuya achitaka zvishuwa kunoko vanhu vaitsvaga mari dzekuti vaigota zvekuti vada mari kuti vawane mari ivo asi idzi chembere dzidzagara igara uziva kuti chembere dzinotozongofa kana dzafa mahours anoshayika unzwisisa shoenda kana washayisa chembere dziya dzafa mahours akushayika zveshuwa yetiita kuti angasotipa mabasa asi kuita sei mabasa yaari kushayikwa zveshuwa iwo zvinenge zvakuomera usisiri kuenda kubasa even kuti uchizokwanisa kuaplya kuti waziva kuti nguva yangu yekuaplya ndauda kunoaplya mavisa hauchakwanisa unokutongopedzisira kuti watochipoko futi munyika munomu isisina kutoa mapepa acho mia zvekuti vanhu vachanzi vanhu vakagara muuk 20 years ago vanotodzera chii vari kutoitira majerasi. Hakuna munhu akangogara 20 years munyika muno masina mapepa pamwe akatombori ainawo mapepa zvikazovhiringidzika ono zvakavhiringidzika saizvozvi tichatozoona kuti namba yevanhu yezvinhu yevanhu asina mapepa ichatokurisa because vanhu vakawanda zvisho vari kuchema zvomutarisa zvekuti vanhu vari kuchema mabasa hakuna vanhu vari kuchema havasi kuti mukwanisa kutoita sei chekudya hapana. Aiwa haisisiri england ye20 years ago. Yes aiwa ina ndikutaura zvinhu zvepasipemuti nokuti remember kuti isusu eduka takashoreka zvekudaro apa asi kana dambudziko rauya vaya vanomboshora vanotanga kufunga kuti tinobatsirwa diaries saka pakuzouya maya manje paipai exactly ndopanoenda kuzonzwa manje kata kuti munhu ina ndizviwisisiri ina ndidedzi variko vakubatsira ina ndizvizivi kuti tokubatsirai sei muri koko ndakuchi edhaka vari kuuk vana handiselinavo ndopatinenge takunzwa kuti muna kuchitaura manje kuti wakauya sei ndakaunzwa sosososo nani nemunhu anonzi ningi right tione honai pandogara ndakawa tsitsi muchikona machira ari pachikona mukuda murumu kuda kuti zvinofamba sei hameno handiti food hapana amungazosiyika mwana wekumusha ndo basa renyu imimi madiaries muriko makutopinzira makutenga makuisa ma5 pounds kuti atenge chikafu kusei hatisi asi ndo the same people vanenge vachitukirira vachara kuti hanzi vanhu vakaenda varida kutivharidzira regedza tichizvionere unoudza munhu kuti aiwa usatengese imba kana uine imba kana zvinokwana 8000 usatobhuyi chokwa chakatsofana sesipeneka 5000 kuti watenda kuti imba munhu anenge achitori nemba vamwe vari kutori muno mavaka yekudhara munhu atofunza dai ndatokwanisa kutenga imba ndadzokera kumusha No, I have quite a few of my diaries angu akaenda kuti kuuk kudhara like who are buying properties muno musa like in kutondishandisa simeli nditarisana ndichitotora mati ndichitodownloada maproperties andiri kuona ndichitovatumira they want to come back and settle back kunoku kuti zvasiyana zvatongofanana nekukobva zvinani ndiye kudhize nekumba
Awa ingeni upenyu hwato kuZimbabwe twachapa chakakwana hapana munhu anomborambidza matunga awo ekupe kana kuita sei choice ndeyabodza kuti upuwa mapepa vato nechiro isusu kuti vacho tiri mota gara tiri mota tatadi kumusha is the best chinochakwa chakanyatsa kwana asi kana wine 8000 kototengesa imba kana kuti kwakutora nguva uri kuziva uchimboudzwa uda kuongororwa njere handiti. Thank you very much. Pabva paita alright. Paita munhu anyora mukomesi chanzi I know someone atogara mupassage. Anomaona maiona comment iyo. Aiwa zvinoitika sesimene vanhu vanorara isusu kuno kuti chipinda vanhu vaita mabasa matatu zvekuti kurara mupassage kana kuita sei zviri kuitika nekuda kwakuti chii kune kuita mabasa achoni vanyemberwa kauya kuita for business izvo zvavharwa manje. Ya pakaipa. Ya saka ini zvekuti anzi vanhu vanocontributa upenyu huri kuomera munhu wese sesimene tiri kunyemere zvinhu. Sa imimi vari ku-UK henyu muchingoita mwoyo murefu patinouya chiti kwaitawo mumwe wedu ariko tochigautisa zvakawanda kana zvichiita kuti abatsikane pachikafu apa zvikuru sei mari dzokudzoka vanongoshandirawo dzekudzendege dzekudzoka dzechikafuwo munongopawo veri wechikafu achinyimwe munhu tsvina munongopawo chikafu. Aiwa chikafu zvacho achinyimwe munhu asi kuti kungoti kuti uri kungotora kuti munhu ini I've got example ndakafamba munhu ndakati ndikubatsira from Poland from Norway handimuzivi ndamuona painternet ndamubatsira guess what happened simele munhu yapinda muno munda muintroducisa kune mumwe munhu asvika ari kuti ada kusiko vatodanana ini ndakuvharwa kana urera foni achadayira zvamunakira azosvika futi basa auda kutanga kuti kufona bheke chinotsvagira futi basa really asi akakutorera boyfriend. No, not with boyfriend. I'm married. Okay. All right. Ndamubatsira auya kuno kubhuya ndati ndikuti ndiko anobatsirwa kwa anobatsirwa kwacho ndiko chichaita akuda mwana zvavo kutozoti kwafana kudara munhu funi chadadya boyfriend yabe yakutoda foni manje yake ndoda kutopasata naye ipapo Hey, achabatiki manje saka vanhu vakadarira kuti izvozvo zvinhu chinodarira kuti ngaemba unozozata izoswenditira zvipi unotya kubatsira. Yeah, pakaipa. Pakaipa. Thank you, my at least vari kunzwa havo. Mazano zvinenge zvaanani kubva zvazvanzi vanhu vaapply evega kuma agency ka zvaanani tatawa nekuisiyo apa COS kutengeswa apa COS kutengeswa iko zvino zvaanani zvavharwawo makambani anonyazoshidzirawo ega unotoenda pakambani kuti munhu anzi ndine agent uno apply wega pakambani chizati ndikuenda ndine mahours ariko hakuna ane kambani usanyenderwe zvako. Hey, thank you very much, my sister. Thank you, my sister. Ini chimwe chaizvonetsa ndechekudai so guys. Vanhu vacho vamwe vaitengesa vaiti vari kushambadza zvinhu zvemaCOS zvachikubatsirai kuti muinde kudiaspora kwachona. Varimo munomu havadiwo kuinda. Vaikubatsirai kuti toda kubatsirai kuti muinde totengesa muyai mapepa acho hameno zvinhu zvemapepa enyu zvezvo itai mapepa akazodai hameno zvinhu zvenyu zvamaita ikoko hanimaona asiwo varimo munomu Africa havadi kuinda we inde pana zvazvibvunza kuti zviri kumbonyatsa kufamba sei ndisaka ndingamboda kutora serious nekuti zviri kumbofamba seiko kungoti vanhu vanenge vachihasla guys munhu nemunhu anenge achimira nehustling yake munhu anenge achitohaslawo hanimaona shuwa Cleopatra iwo una kuona kuti vanhu vakanga vachiita zvemaCOS izvi vamwe vachona neniwo ndaitoona kuti maCOS guys vanhu vazone uyai kuno kundikutokuindisai uyai kundibatsirai havadi kuindawo kana zviri easy like that indai unovabatsira waveko ikoko kuUK tanga wainda iwe wosvika woti guys muona kuti ndatovekoka chiya ndikubatsirai mupinde UK guys it's not a bed of roses ndo chokwadi chiripo hanimaona it's not a bed of like iko zvine zvimukatisa the cost of living even the way it's high in SA I think also even nana UK ka cost of living is also high there hanimaona the cost of living I think is also high there especially on diaspora ne black tax kune chinonzi black tax munochiziva vanhu vari kuno kuAfrica chekuti imimi munenge muchingoti sinasisa kwari kuUK month end mwana amedza tsono mwana akamedza CD saka ari kungoimba macheso non stop hanimaona every month anofanira kutumira mari kwamuri hanimaona every month vanotoziva kuti kune mhuri inoda kutengwa chikafu kune chichi black tax guys chero chinzi kudii chero chinzi kudii vane vachiona mari apa pafuti ndisisi takuzovaseka kuti vane depression vane mabipolar vane tinenge takuvaseka takukanganodza kuti mashifts 4 mabasa munhu 1 guys kuti akwanise kubalansa zvinhu izvi tinokanganwa kuti chokwadi takuvaseka tikaona vakupengereka vakudii hatichagoni
makamboona kuti even maghost akawanda ari pasocial media ari kudiaspora? Have you ever noticed that? Hamuzivi. One day ndichakuvigirai proof. Imbombirai ndipei nguva. Give me time. Most ghosts that are terrorizing people are in UK, Australia. UK, Australia, America. Environment idzi dzavanenge vari idzo dzidzi hadzina kumira zvakanaka. Antika vanhu vanoto hakuna life munoona kuti izvozvo ndikabuda guys panapa ndikabuda pashi apa ndimbotoshayiwe Mr D muzimba ari kutodhiraivha chibhasikoro chake Mr D apa nditopfuura apa chidarika chinda kwaninga china hello iwe ndeipi titombomira tombopisa nyaya apa saka zviri kudii handitimaona hakuna izvozvo zvokuna naye kunze kwenyika uko. Saka the only place yavanouya kuzopengera ndepano pasocial media. Tovaseka futi sedekuti tivabatsire kuvanzura tsitsika. Mashifts vanorova munhu vanoti ndabva kune rimwe basa ndokuenda kune rimwe basa. Ndichibvapo futi kusura mangwana ndokuenda kune rimwe basa. Hana time yekuzorora. Makambona kuti vanhu vakawanda veku-UK havarwari. Kana vakufa vanongofa. Havarwari anongonzi avata afa adonha adi havarwari. They work too much extra hard because mhuri dzakaungana kuZimbabwe. Imimi muchidhimanda kamuri kunoko akakudza kuti handina mari this month zvakandiomera munozvinzwisisa imi. Zvakangofanana nevanhu kuZimbabwe akati ndipeiwo mari kuSA ukamuti handina mari haazviwisisi anotofunga kuti ndikudi vari kutsvinya vari kuramba nemari dzavo. Hamuzvinzwisisi kuti munhu ana mari munhu anenge asina mari zvechokwadi zvinhu akatoomerwawo ane mabills to pay. Ndakaona video kuswera nezuro yakandirwadza yemwana kuPoland uko kuda mwana wechikoro here kana kuti chi ndofunga makaiona. Antika achipenga akashama makaiona video iyi kungoti haiti kuti ndiposte ndinayo video yoyo achiposta akashama ndofunga shamwari yake musikana wechidiki achizama kumubata iwe akati ndoda kutokuuraya akatanga kumumhanyisa akashama varungu vachitora video apedza ipapo musikana akamhanya achimhanyiswa vachitaura neshona makaiona video yaditi aitaura neshona akabvapo kwaitonhora vanhu akapfeka mabhachi muri kunzwa vakapfeka mabhachi akatanga unopinda murwizi kudai dhemu here kana tichi akanopinda mudhemu ndopa yakabva yakatira video ichiona kuti nditi mudhemu omo akabuda sei. Vanhu vakaokera pane kuti vabate vanhu vanga vachitora mavidhio varungu vari mupaki zvaitikira papaki panenge papakiso vaitora mavidhio akamhanya akanopinda mumvura anoti mvura imo makabuda here kuti ndopa yakabva yakatira. Hanzi I saw it here ndakaiona. I'm like ndo anga ari kuPoland. I'm like mwana uyu what's really going on guys? Is this ndo depression yachona here kana kuti atumigwa zvivanda zvishiri zviri kufamba sei? Animal kuEurope uko kuko pamwe ndiwo madepression iwaya vari kuPoland vari kuchikoroka vanoenda mumarestaurant vachinoshanda vanopinda marestaurant meme vachinoklina vachinoita mawaita vachidini kuti nokuti kuZimbabwe mubereki kuti akwanise kutumira mari mwana ari kuPoland zvinooma anogona kutumira school fees. Kushama chekushama asina penti asina bra asina achimhanya mazama achidzingirira shamwari kudai mazama achitakura asina kana chinhu ari musho kudai ari musho zvakandirwadza ndichiona video ndikarwadziwa ndikati but why pamwe zvimbereka ndingakasacrifice kuti aise mwana wekuPoland ndikoko kuti life ite nani. Umwe munhu ongorwadziwa kana kuti chiameno ongotumira zvidhoma zvake zviri mubhara kuti zvinde kunorova mwana uyu. Ndakarwadziwa hapana kabata varungu vanga varipo hobho varume nevakadzi vari mupaki vakanga vachitotora mavidhio vanimona mushamwari chizama kubata kuti imtore ndofunga aida unda naye kana kuti kudi akanzi I'm going to kill you ndatokuuraya neshona zvakaoma sikana. Saka kana mada kuenda kuUK handika chiapplyai direct but chindai muchiapply muchiziva handiti kuti zvinogona kunosvika zvamunenge makatarisira probably hazvisirizvo animona hazvisirizvo zvinogona kusvika ilife wosvika wonzi mahours acho iwaya hakuna handika wotombogara handimoona kusina mahours acho hamiti anozowanikwa zvarini ameno hanzi inini ndikutozoenda naswaga zvakaoma daro swaga iwe hako unogona kuenda zvakaoma kudaro swaga because iwe wagarako wakaita COS here iwe wakaita zvema-islets izvozvo zvema uyu wakaita here zvecare
swaga. Iwe wagara chero kaenda kuUK nhasi unongoenda. Iwe haunei nekunoshanda uchinogeza chembere. Hauna kuita zvikwese chero unogeza chembere. Iwe nemaways akawanda wanda kunotsvaga mari swaga. Saka UK iwe you can survive. Andiwana? You can survive there. But rimwe timu iri tikutaura vanhu vatiri kufunga kuti izvozvi vabatsirwe pano vadzoke. Vabatsirwe pano vadzoke. Vepano padiaries. Saka tutaura zvinhu zvatoziva zvati nyaya dzatinadzo kuseri. Swaga iwe akoka iwe haunetsekika iwe. Iwe swaga unoita inenge chirira panguva iyoyo. But anenge achinda kunoti ndikufambira zvozvo kuenda kunochengeta machembere, kunochengeta varwere chichichichi. Panogona kunetsa because kana pasina ma-hours unoita sei? Unoita sei? Anmona. Zvo mwana wangu swaga uyo haanetseki. Anzi child care email expense. You don't just leave kids uchinda, you see. And the child care kwa ndo chimwe chinhu chinotodhura ikoko. Ndakambobvunza pandikati kunodi ikoko kutora vanhu vanobva kuno kuAfrica. Zvikanzi vanonetsa because vanosvika vosvinura. Anmona. Voditanga kudi. Anmona. Saka pane kwaya ino ifamily wakainisiwo esi vari kuumbuka kuno. Zvinonetsa. Ndizvo ndiri kuzama kutaura. Munhu ati isatina kuti vanhu vasaenda. Tikuti vanhu ngavaende. Antika asi inde muchiziva kuti munogona kuwana zvinogona kusvika kunakira. Antika zvinogona kusvika kunakira. Zvinogona kusvika kubhendera. Animaona zviri paviri. Achiswaga chinetseki, chiswaga chikainda ichi. Swaga kaenda kuUK anogona kutobudirirawo. Because swaga chero mustripper club anopinda kanotamba neporo. Swaga any gun can shoot. Anogona kutosurvive kuUK manje. Swaga anogona kutosurvive kuUK. Because anogona kuti strip club iripi. Club iyo. Otopinda ototi poro. 2 seconds akutofamba neporo rake. Anogona kurarama swaga kuUK. But majority vanenge vaenda nemacertificate aeningai. Zvinonetsa nokuti unenge waenda uchiti ndikuenda kubasa. Antika uchinzi ndikuenda kubasa ndikunoshanda. Usvika unzi basa racho hapana. Imbomira. Apa uda kudya. Wodi. Hanzi somwe tatindivana nayo UK toda kudzoka kuZimbabwe. Kwai musafadze swaga nenhema anosviko. Leti swaga anogona kutorarama manje kuUK. Just think about it. Swaga anoita zviri kurira panguva iyoyo. Swaga ndiye munhu anogona kutorarama paUK ipapa. Swaga ndiye anogona kutorarama. Swaga uyu kungoti akika musatorere swaga pasini. Swaga mukomrade anogona kutotibvisira kana vari kunetsa kuZimbabwe swaga. Swaga ikomrade iri. Swaga anenge akamira ari 1 pakati pausiku. Musajairira swaga ini guys. Swaga ipaisa ndokuna swaga ini. Iwe South Africa munohlisa munohlisa munodi ungamumira murodhi usiku iwe uri 1 umira murodhi ungamumira. Swaga imboya di kuede swaga ikomrade iri. Swaga ikomrade. Mutopana swaga ini. Saka anogona kutoraramira manje mose mukadzoka mukatoshamisika swaga ichi zvichitoflya zviri ikoko. Anomaona. Ko swaga ikomrade iri. South Africa yapo kuti mira pazha pana 8 unohla kuenda kunotora mvura kubuda gate kuti pashopa pa munhu anenge achika kuenda pashopa pari 1 kuti usiku unondoura iwe ndodai swaga chobuda na 11. Swaga isoja iri. Sotambira swaga iri. Kwanzi UK haina izvozvo kune mutemo kuno musanyepere. Lizi uri kuda kuti hakuna ma-strip club. Anoregister zve. Anosvika oregister. Hakuna ma-strip club kuUK ini. Hakuna mabhawa. Kwai daycare 360 US per week from 7 to 9. Imbondiudzai nyaya yenhingikiri yedaycare. Alright, imbondiudzai nyaya yedaycare guys. Nyaya yedaycare child minder ishi. Kana munhu achinzi child ari kuita child minder kuUK. Muri kundiudza kuti mimi tinyatsojekesera yapa guys. Anouya ongochengeta vana chete here. Kungotamba nevana, chengeta vana kuti vari safe nekudya vakaguta nekugesa vana. Haklinimba. Child minder yenyu yekuUK yakamira sei guys? Because kuno kunyika kana ndatsvaga musikana mubasa anoita zvose. Kwenyu kwakamira sei? Kwenyu kwakamira sei?
kwanzi musakwidze swaga kuno kune ngochani manyama iwe usada kunyeba iwe swaga ingochani nyama iyi swaga kana kadaro wakadza kwawanda swaga ingochani manyama katona kadarika swaga. I pay 1,200 per month for child care. SIS MELLY. Up I only get about 2.4 a month. Hey, for pay. Vanhu vasati va SIS MELLY vanhu vasati fundutsire. Okay, hatisokuvhundutsirai. Tingotaura pfungwa dzedu. Ndikuda kuziva nyaya yechild minding ishi. You. Hands she only takes care of the child. Guys, ndikutsvagawo basa rechild minding. Guys, ndikutsvaga. Guys, saka mna nongotamba nevana chete indofarira hangu vana kungotamba nevana chete ndichingomeka chete vana vangu vadla vakaguta indodiwa nevana. Guys, please ndipewo basa, give me a job, please give me that money, give me that money. Pane mudhayari wangu ati ndikubhadhira 1.2 munhu mudzinge mondipa 1,000 ndobvisirai 200 discount dzinge waminai mondipa 1,000 ndobvisa discount 200 musara unika tuwai musara nika tuwai. Guys, serious ndipiwe basi ndichengete vana zvangu indodiwa nevana ini kwai neni zinotemei zvakatosiyana. You have to have an offset license plus others. Aiwa kati handiti kuti takuita discount kapa zvemalicense izvo toita kutaurana pachizimbo license yezve pachizimbo takutaurirana pachizimbo takunegotiata negotiation. Isabel pano takutaura pachizimba takunegotiata pachizimba. Ngozi yei iwe ungatora munhu chiti kwai unoexpecta ngozi inini nawo make sure kuti I'm careful nevana ndine vana. Guys, zvokuti kwai kosi yei kwai kuZimbabwe kune kosi here kuti child mind. Guys, tinongotsvaga vasikana vanongouya woshanda kauti ndana kune mariski aiwa mariski ndinomaona ipapo mai mwana ndikatedza kucheketa vana kumariski ei pavana mariski ei kusara ndichitambira nevana ndinotamba nevana kusvika vadhakwa kutamba nevana kusvika vaneta vakavata ini ndichivamanyisa ndichikambaira imba yose tichimanya tichiita chamuhwande tichi mariski ei. Kwanzi naana naiwe ana saka iwe ungatadza kunditasta nemwana wako ini saunongwa ndingamudla ini ndikauya nhasi ndikandipendisana nemwana ungatadza kunditasta nemwana wako unongati ndingamudi handitopotuki nekurova ini ndizati ndikubhadhakwa kurova chii kutuka chii ndinotovadla kuvananja pasi petsoka apa vana maita sei kweimi. Kwai ndisimerekidzimawani asi maya ndozvandikureva maya iwewo ndikati iwe ndamufanira kuti ndiri mbuya vevana vako ini ndiri gogo vavo haungasiyiri mai vako vana iwe maya. Let's be honest, haungasiyiri mai vako vana here iwe uchienda kubasa kana sisi vako vana. Saka ndauya sase kunondisiyira vana handiti vana vakarohwa nayo chitaura kuti mama tarohwa vakatukwa kuti mama katatukwa. Ndinotamba navo chamuhwande chekuti unoona vana chinakigwa iwe kukuramba kuti uri mai vavo iwe vakudaini ndichitamba nevana zvokuti unotoona kuti my guys unotoona zvekuti zvona chizviri kandigara naSIS MELLY pano vachichengeta vana vana vanakigwa. Handiti maona but anyway kwai kunodiwa mapepa echild minding saka vari kuda kuenda kuUK wacho ikoko itai zvemachild minding izvo zvekutaugwa izvo. SIS Jenny, how are you? Kwai kune mapepa echild minding certificate what itai zvemacertificate acho echild minding mabasa ariko kuUK yuko happens in your care Jerry Street. Hapana chinomboitika kani kunokuva tinongosiya vana imi tinoita makore musikana webasa kushandira 5 years 7 years tinai pasina chaitika. Guys, sei tichingoda kutungamidza pfungwa dzakaipa kumberi just because mave kuEngland uko mavada kungotungamidza pfungwa dzakaipa kumberi. Hapana chinomboitika kumwana anongochengetwa zvakanaka. Hanzi Natasha, will never give my mother my kids. Isu vaitirova zvokuti vachiti munofana muchindinamata ndakakuzvarai so na Tasha zvinenge zvazosiyana zvaipapo kana vairovawo iko zvino vabereki takutoziva kuti vana havacharohwi. Ufunge takutoziva kuti haticharovi vana isu takutoziva kuti vana havacharohwi takutogarawo navo pasi tichaura navo tairo isakura chirova sisi haticharovi.
Kwanzi, it doesn't work like that. As a helper, you need visa. So imagine upo athaza une visa. Kurine basa rendupo wangu ndindarida hangu zvena ifadzi. Ndindarida visa iroro. Ndindarida hangu thaza iroro. Ndindatorida thaza iroro. Ticharo ivana mazano takugara pasina vana tutaura nato atona kuti generation atakuresa yakachinja yakasiyana isitairo kwasisa ticharo ivi chero kupopota takutopopota zvishoma tangosimudzawo manzi voice apo neapo asi undoziva kuti zvachinja unogona unoripotigwa kachero kukuno South Africa mutemo wokuripota uri unoripotigwa mapurisa nevana zvakaoma saka UK yacho yakaoma kwai hazvitoiti chero kapundu pamwana kapundu kacho anenge akagoita kachibvepi kunoenda kamuchengeta zvakanaka hani kapundu aka imbondipai basa monti mwana amboiti chipundu nai ndipei muone mwana amboiti chipundu saka anyway guys nemacos manzwa anditika musangobudise mari chinhu tikutengesa macos akuchina zvezvo apply work direct state uinde kana wawana woinda anditika plus iko zvino muchiinda expect anything kuti zvinonokufambira kana kuti hazvinokufambiri antimaona expect anything zvinonokufambira kana kuti hazvikufambiri nokuti haisisiri UK yamaziva iya timu rakawanda riri kudiaspora rototi rinoda kudzoka rakawanda riri kutoya kuzosetla musa ndine quite a number vari kutenga dzimba muno musa vari kutenga muno vane dzimba dzandakatofambira inini vachishandisa inini vari kutenga dzimba dzavo munomu because they are planning to migrate back but kuti vagare havo kuno kuAfrica varidze nekumba animaona so panonetsa antimazviona panonetsa saka muchienda be prepared for anything asi kune variko ende vese vakatambanza maoko avo kuvana vari kudiaspora kuvakaenda uko kuti vana vawane chikafu havavidiwe god bless you animaona rambai muchidaro isi hedu sevanhu vakuru pano papeji hatizotarisi kuti vana ivava ndo vanenge vachitituka vachidii hatichitarisi zvisina nebasa isu zvisina nebasa rese tinokanganwa we move animaona tinongoramba chiita basa redu takadedzwa namwari isu takadedzwa namwari tinoramba tichingoendera mberi hatitombotarisi kuti ninge akambo tinotovaona mwana tozomboya achiti ndine problem sime ndibatsire pakadai unyatsomuziva kuti uyu ndakamuona achindibvarura uyu unotongoita kunge pasina iripo motongotseka nyaya motaura modai ozodzokeka achiti hei pane mwana nhasi anachitaura naye guys makuseni mwana yakaisa message kumessenger saka ini kumessenger kune maadmin ariko anditi anowanza kuvhura saka yakaonekwa messenger iyi nemwe admin ndobva nditi simeli kune message ndaiverenga but ndakuivhura ndaimunotsa message nesuro manheru ndasaiona nhasi ndobva isa namba saka namba idzi dzaisa ndedzekuzimbabwe but andinoziva kuti kana usina sakodi dzinobuda kunge namba dzekusouth africa saka ndadzisevha namba dzaramba kubuda kuwhatsapp ndobva ndamuti ndanyora kumessenger kwai ndikati iwe namba dzako hatisi kubuda namba dzangu ndobva ndazomupa saka ndamupa namba dzangu inini abva azouya like takutaura azonditanga kuwhatsapp papa ndobva takutaura mwana uyu munoziva kuti mwana uyu mwana wasisi wababa Comfort vakashaikara andimona mwana wasisi baba Comfort mwana uyu ka ivana vechidiki vanotambira mumazvimagurupu zvisina nebasa rese zvimozvizivai andimona right munoziva kuti tataura nemwana uyu ka achema mwana uyu akanditi ndikurwadziwa simeli ndikati iwe atozondudza history yakareba shara andine voice note let me play the voice note for you because ati achada kuuya palive let me play the voice note for you ati achada kuuya palive hold on bomchaga tambotanga ane voice note ndikati iwe ini zvema voice note ndohausimbeni katiti zvekufona akazofona usho right kaititangire voice note this is a voice note yakareba Mutisenyu sisimeli inini ndinonzi promise kana kuti pane zita raka ndokugara ndobva vaita mwana wekutanga ainzi Tatenda ndobva ashaya mwana uya Tatenda ashaya ndobva vazoita uyu anonzi character uyu ini ndinogara kuChipinge muChipinge ndo mandinogara mutauni ivona kumusha kwedu kuchirinda uku
unonzi Ruchirinda kwamarozva kumapegi. Mai wacho pawakafa wakasiya pegi. Saka tatogara ndo pandakazonzwa kuti inini ndandakaroorwawo ndobva ndazosiyana nemurume muna 2015. Saka ndakada kutraya kuenda kumba zvezvekuti ndoda kuenda kumba zvemarriage zvaramba. Kumba kwacho hakuna wanga ariko. Gogo wangu wanga watoshaya ndo wakandichengetawo. Mai wangu wakashaya ndiri mudiki. Saka apa ndine vana vairi. Pane munin'ina wababa comment anonzi Authority Dube. Anga ambori kuSouth, akadzoka ariko kumushoko. Akanditi panapa ugari chichi. Saka handina kuzombobvira ndabva ndatoenda unotsvaga basa. Ndobva ndaita mahouse girl wangu ndichengetesa vana muhama ndichiita sei. Ndobva ndazotora vana vangu vaya. Hama dzati utore vana vako isa hatingakwanisi kuchengeta vana vako. Hauna green button swag. Buda udzoke. Hauna green button. Kana unotora vana vangu vachitorwara vane kwashi ndikatanga kutsvaga mabasa. Amboita house girl ndikasiya ndakashanda mumaflea market ndichitengesa ndikamboshanda pamwe palodge ndichicleana ndichidaro. Saka ndakazongonzwa kuti mai character vakujoni kune murume wavo. Tikati zvakadi zvakanaka. Before that mutwini wacho akabayiwa nebanga. Abayiwa nebanga wokuSouth kuya ndokuuya kwa. By the way, character ari kutaurwa uyu ndicho chimukoma chaComfort chachiya. Character ari kutaurwa uyu ndo chimukoma chaComfort chachiya, chikomana chiya chandaitaura chiya ndo chimukoma. Uyu antori mwana wemumba, mwana wasisi wasisi wababa vaComfort. Hanimoza kuti tisakati mwana uyu takamuti Comfort tiso. Anditi ivo baba vacho navaimuti kumba kwekwe anonzi comment. Isu tisi tinomuti Comfort. Baba vacho vakamuti comment. Hanimaona. Saka uyu mwana ushu ndangokudza nyaya yacho chimbonzwai. Kwakaita yaitozvishandira nzanga atenga motorbike yake rene mavhiri 4 munhu akamubaya munhu wekumushoko. Saka amubaya zvezve akazotoonekwa wani foni yake so ameno akaita dhiri rene vanhu vemuSouth Africa vakabaya akafa akatouya kumusha kunoko. Then vadzokera ndopo vakazotora mukadzi wavo. Vatora mukadzi wavo zviya vagara macho zvinhu zvinoitika kumusha uko. Zvimwe zvachona vanhu vachona havana kubatana. Zvimwe zvachona tinenge tisingazvizivi. Plus nyaya yekuti unenge warejectwa kuti iwe wene vana vako ibva pano nemunin'ina wacho uriko kumusha uko. Saka ndakangoti life yacho ita yekuzvionera. Ivo baba comment ndo vakazoti vatovaka imba. Vakatovaka imba yavo yakatonaka zvisingaiti. Pekutanga vakatanga kuvaka ikabiwa ikambopiswa. Makachira mamwe madocuments mukati vakazovaka imwe itoriko izvezvizvi. Vakatopedzisa pavakauya apa kutoisa mafloors nekuisa mawindo. Saka zvadaro zviya isusu tiri kunzwa. I think it was muna hesh ndine confusion muna 2020 madays eCovid ayaya. Ndotonzwa kuti mbuya vari kurwara variko kuSouth. Mai comment ameno zviri kunzi vakazvarira mwana pamba here zvikaita macomplications vakazorwara. Hapana munhu anenge achinyatsokupa detail renyaya yakaita se yakakwana. Vakarwara totonzwa umwe mwana wamaiguru wangu atondisira kuti ndaunoudza mama kuti gogo washaya. So inini I was worried kuti saka mwana asara chii nani, because body yakanzi haisi kuuya, body ikachengeterwa ikoko because anga ari madays eCovid. Mai vaComfort. Ndobvunza vanhu kuti saka mwana anani? Vanhu vototi mwana ari kuSouth. Handiti muri kuona. Zvese zvekuti mwana akazoadoptwa akaita sei hapana munhu ari kuzviziva, even hanzvadzi dzake dzachona dziri kunoko. I don't know kuti vari kuiziva nyaya iyoyi. Because inini ndakazoda zvadaro zviya ava vakuya hembe dzamai comment dzisati dzagovewa. Zvikanzi kuri kuda kuti apedzise kubhadhara pfuma. Akauya tikatoshedzwa kumushoko achinzi akabvisa 15,000 rands akaendesa kumusha kwemukadzi wacho. Hembe dzacho dzakagovewa. Ndopandakapedzisira kuonana navo. Vakatouya vachida kutoresa muhombo wacho birth certificate. Zvakanetsa. Because vanga vasina chii chavanga vasina here. Saka birth harina kuita. Havana kutoresa, vatori nehanzvadzi yavo. Character muhombe ndobva atorwa nehanzvadzi yacho achiti mwana saka ndaakutora ndakwenda naye kwana Mutaroko ndonogara naye mwana. Zvikanzi it's okay. Last week apa ndonzwa kuti mwana
ndaendesa mwana anga kuita musikanzo anga asingachengete mwana wake pakafa futi uya ndini ndaichengeta ndini ndaiita so I was like Saka uyu ndi vaendesa mukoma mwana wavaendesa kumba uko mukoma wa vangaendesa comfort kusina munhu mukuru vadii Arikutambura, kungoshingirira vonetsa arikumusha. navo nemwana wamai avo vachishingira mwana ari kunditonzwa kuti mwana atochirinda hazvina kana 2 weeks zvinhu zvaitika mwana aendeswa kuchirindo mukoma wa comfort saka apa ndiri kuona musi wechingani sande makuseni ndomukira ufonerwa kuti hanzi noleni abayiwa nebanga ari kutavheni ndoti abayiwa sei vanhu vacho vari kutaura nyaya yemavision akawanda saka inini I was going through Facebook yake ndichiona ndopandakaona foto renyu akaisa foto renyu makabata comment achiti mwari akukomborerei chichi vandacapture screenshot ndobva ndanyatsotarisisa ndikati ava vanenge SIS MELLY ndobva ndaenda kupage kwenyu ndobva ndatotanga kuona ndaona foto ravanga vakarara pasi ndobva ndazoona rimwe foto riya ravakaputirwa nefoil paper vavatoiswa foil what I was like chichiri kuitika ndotoona kuti itori nyaya yakatobva kudhara muchitoiita muchienda but isusu hapana kana chatinoziva mene nongo kati kwanzi mwana uyu ari kuchengetwa negovernment yekusauthi kutori nemunhu ari kubhadharwa ari kuchengeta mwana anditi boyo pavakauya ndaitobvunza kuti mwana anani tikanzi mwana atori safe zvekuti mwana ari kuchengetwa negovernment yekusouth africa zvekutoti atione mabhefi ekumozambique ndandiri palive yenyu nezuro ndotoona kutoti mwana akatotoreswa birth certificate ndotoona kutoti ava vatovaridzive mwana isusu hapana kana chatinoziva kana hama dzacho hapana kana chadzinoziva vakangonzi mwana ameno ari kuchengetwa nesouth african government here apa ndiri kuona kuti nini ndimi makabatsira ameno pakaitwa gofund pakaitwa everything ende mwana kutaura shuwa ane utano akatsvukirira akasimba ndatomuona palive apa achisekerera ndakarwadziwa SIS MELLY hapana charimboziya baba haasisina aya zvakaoma izvizvo tiutaurire vanhu kuti imimi mwana uyu muruzero kuti mwana akaadoptwa havazviziva kungoti mwana ari kuchengetwa isaifi ngoti mwana ari kuchengetwa vanongoendawo vachitoenda kuona mwana vachitomuitirawo something vachimbotora mwana isusu ndo zvataifunga zvekutoti mwana anotogara ikoko full time and pamwe pacho havaimboenda vachisiya karekta kumba kwacho ikokoko kwana mai comfort kwacho ikokoko hapana chandinoziva ndandakurasa kuti baba comfort ndoona pakanzi Dube ndoona pastori pavo hembe yavakapeisira kupfeka ya musi wavabayiwa ndo yanga itori pani ndobva ndachinyatsotasana bhutsu idzi ndiri kudziziya even pamafoto zavo vari kuphotoshoot bhutsu dzavakafa vakapfeka dziya ndinodziziya ndabatikana asi kuti inini hapana zvandinokwanisa kuita nditoriwo nevana 2 vangu vandiri kuchengeta ndiri 1 but kana mwari akungoda kuti vanhu vazive chokwadi vanhu vanozongopedzisira nekuziva chokwadi ndaitoona muchiendako muchiita sei thank you yanyu SIS MELLY mwari akukomborere ndangoti ndingotaurawo side rangu restori pamwe zvinganyatsa kunzwisisiko ameno right mwana uyuyu mwana wasisi vababa vacomment vacomfort isitori panapa tomuti comfort handiti vacomfort because takamupa comfort kuti tichiti ari kucomforta ngatimupe comfort comfort ake baba namai vacomfort ava kwaenda kunogara saka mwana uyu maguva yese ichi ari pafacebook apa tichita malive zvese aiona anenge akatoti hamimamu achitaura ndazomuti nyaya dzekuvoice note ngati zvekufuta wofonerana tikataura nguva yakareba handimaona because ari kuZimbabwe saka aiona but anga asiri kuziva kuti mwana wasekuru vake ivo mai vake vakafawo handimaona saka anga asikaziva ingototi follower wachingoti ameno zvikuitika handi tiwo pazoita iyi yasekuru vake yandakaposta vakafai iwo soko rasvikawo handimaona ndazopinda hangu mufamily group iko zvino ndavemo mufamily group handimaona muri kurongwa zvemabheriyawo nechichichiche because ndi baba vemwana wedu mwana akachengetwa padhayari sucho right saka tikutaura paya tikutaura nyaya ari kundirondedzera kuti munoziva isusu baba havandambotaura baba comfort kuti mwana vakangoti mwana kuchengetwa negovernment ameno kwai munhu akataura mwana akuchengetwa nevamwe vanhu asi munhu ari kubhadharwa negovernment South Africa kuti vachengete mwana ndofunga istatement dzavowo pamwe baba vacomfort pamwe vaizivawo hama dzavo handimaona because mukunzwa zvatagwa nemwana uyu ari kuti mwana sisi vavo
vamwe vari kukumushoko vakasara 1 vakatora chikomana chacho ndaibvunza chake chekunzi chine 6 years chiya handika asi last week iyo but 1 vakachibvisa vakachiisa kumusha mukuzi vatichitogwa nababa Comfort vachiti nezuro vachiti mwana uyu ari kunzi ari kugara nemwana ane 16 years saka chikomana chine 6 years chibhiri chaComfort chiya chiri kunzi chiri kugara neumwe mwana wasisi vavo akafawo handimaona zviri 2 vakadaro ndikatobvunza kuti vari kurarama sei zvikanzi vanongoitawo maricho mwana ane 6 years anoita maricho asikana anzi anoita maricho nechikomana chine 16 ichocho vanoita maricho kuti vachingoraramawo vakadaro vari 2 handimaona kuda iva baba vacho vafa vandu vanga vachipura chimbotumira handi vakaonawo ka 300 rand votumira vakadi votumira kune iyeye mukomana we16 kuti vachengetani vari 2 sezvo sisi varamba kuchengeta mwana saka uyu ndazopatadzofona ndamuudza ngati uri kuona mwana uyu kome wamunoti comment uyu Comfort uyu musamubate zvenyu musiye akadaro baba vacho vaitove nereason kuti vaise mwana ikokoko munhu uyu haisi hama yenyu hamumuzivi vanoona kuti hamutomuzivi hamutovazivi baba Comfort vaisi hama yenyu namune mukadzi achengeta mwana uyu hamutovazivi haisi hama yenyu animazviona munhu akangochengeta vanhu amurodedzerawo machengetero vakaita mwana saka mwana uyu akatosimba akanaka ndo last born yavo vanotomuda mwana iyi vatotora nebondi naye imimi hamutokwanisi kuchengeta undiudza zvokuti umwe atotambura ne6 years uku saka uyu iginowai munongoziva kuti mwana ari pakaya mchida kungoona munhu hamufungi tokakurambidzai kuti munoona anomaona ende vakaita zvakanaka kunditisa birth certificate because mwana uyu ingadei nhasi akuita sei baba vake vadi baba vake vashaika kudai ingadei aita sei ndikati siyai mwana ari kwaari anzwisisa zvake mwana anonzwisisa usho akati aiwa indotoriwo nevana vangu tu handinangu nekuti nyaya dzeshe dzepamushando ndodziziva anomaona but uyu mwana iye angachochema nenyaya yekuti umwe mwana uyu ari kutambura anomaona ndikati aiwa handi muchaenda kumusha here kuri kunoigwa munhu kunozongoonekwa kuti semhuri pari kufambiswa sei poitwa sei anomaona nenyaya yemwana uyu sezvo muri kuti baba Comfort achonga kavakava musha wavo asi chironga kwaka musha wavo iwoyo wakanaka wacho wauri tokanaka but it's not safe kuti mwana ne6 years anonzi akutoita basa rekuita maricho asingaendi kuchikoro handiti ma6 years ari kuchikoro here asikana mwana uyu ari kunzi aripo pamusha vakuita maricho nechikomana chine 16 years vari 2 vakadaro handiti munoona saka tikutaura nemwana uya pafoni azopesera pakuti sisi meni munozandoda kuti nditi Mwari akuitirei zvakanaka handizivi kuti ndotaura kuti kudika ati musodzi yangu iri kubuda andoshanda painfarming city here amene ndimechandaiza kudididi musodzi yangu iri kubuda ndikafunga kuti mumastreet umu sisi meni ndaitaurawo nchita sei asi handikuzivi ndaingoti nokuti vamwe vari kutaura handitokuzivi asi nhasi ndave pano machengeta mwana wasekuru vangu ndaizviona muchitoenda muchidi tichingoti aiwa mheno handimaona handina kuziva kuti mwana uyu hama yangu wamaichengeta mwana uyu ati achauya pano ati ndokumbirawo kuti ndigozouya padiaries ndoda kuzotenda nekutaura nyaya iyoyi ndakazvimiririra handitika ndichimirira mhuri yekumba kwana baba vaComment vaComfort handimaona zvikanzi mumastiti zvikanzi simelika Mwari ngaandiregerere ndoda kuti mundiregere ndikati hatina unoziva nezvati hatitombozvicheuki ndikati nekuti tikada kuzvitsvaka kuna vanhubatsirwa utori ministry wedu iwoyo kuti tozviziva kuti ndo zvinenge zviri zvikanzi ndapfidza ende ndagura nemwana yeyu zvikanzi ndapfidza ende ndagura handimaona handina kutoziva kuti mufunge mwana wasekuru vangu ndiri kubatikana ndiri kurwadziwa handimaona ndikati ndo zvazvinoita paupenyu kubva nhasi udzidze kuzive kuti musahakire muchifamba muchituka vanhu mangwana upenyu ivhiri hauzivi wona wazofind out nhasi after 2 years Comfort ane 2 years and some months 6 months or 7 months nhasi ndipo pawazofind out pawazozviziva kuti mwana wasekuru vako ulalo mwangu wasingazivi uchibatsirana nevanenge vachituka murodhi umu uchibatsirana uchipindira zvinhu zvausingazivi ina handizivi ina handikuzivi handiti waona haudaro wona izvo zvide wozonyarira pai raitataura zvapera ini mwana waya saka ndo situation iri paground right now handimaona so inini funeral iyi iri kuitwa mapepa ari kuitwa neezororo mapepa ari kuitwa nezororo sezvo baba Comfort vanga nepolisi yavo iri up to date yezororo vanga vachibhadhira zororo yavo saka mapepa avo ari kuitwa nezororo so ndatodecida kuti gaizika ndichaenda ndati muna bamuni handei hatindei namai Comfort vaya handike mai Comfort ndavati kana zvichiita maComfort musiyei hamoti ndakanganisa here guys ndati Comfort musiyei because you never know tasvika kumberi uko you never know vaona mwana akatsvukira mwana akada you never know guys munongoziva vanhu vanoti tomuda asari pano osedza kuchengetwa mwana uyu kuna mai Comfort kuyachengetwa zvakanaka munimi muri kuzvionera hanimugona muri kuzvionera guys kuti mai vaya itori last born yavo handi sandatina ndikati nabamini hatindei baba vangu ati baba mwana uyu akachengetwa nemadiaries takamira nemwana uyu madhaipa mukaka chii kusvikira chive chimunhu hembe dzewinter hembe dzesama kusvikira chive chimunhu chisvike pachasvikapa Comfort uyu tichinisa mapurity tichidini antimaona handei
tinoona even nesituation yemwana. Ini guys ndakudzai ndikuenda kwamutare kuno kuchipinge kwachona. Andimaona ndikuenda kuchipinge pari kuenda vamwe apa. Ini nabamni ndatikuna bada convince bamni kuti handei tino chema baba vadhuva. Anditika nokuti ndazoenda kupeji kwadhuyo kwachona kwa baba vakamfotika. Chuo kwakazara mapicture angu mufunge. Indasadhombozita ne Facebook account. Ndasingandombozviziviri kuti baba vane vangu ane Facebook account. Ndazoti ndaudzwa neuyu ndochinda kwega ndodai ndiona baba vaingotora picture yangu achindiposta achingoti hey mukadzi uyu handigoni naye mwari mai avadiva vaitira zvakanaka mwari sisi avadiva vaitira zvakanaka mufunge handigoni navo vachingotora mapicture yangu achiposta mufunge. Ini kana uzati ndoti gwamunamatoni zvandisingatombozivi ndachiti gwamunamatoni baba akamfoti vavaya kupeji kwavo ko ndisingatombozivi kuwo kwavo mufunge ndisingatombozivi. Saka ndandoda kuenda ini ndati ndichaenda ndonoona chinoviga iyo baba akamfotava. Andimana sezvo mota dzidzi dzezororo tinopfekera pamota dzezororo apa tinopfekera nabamni topinda imomo toinda tirambidzwi sezvo ndichaenda nezororo. Andiziva izita ravo chairo izita ravo harisi page izita iwolu yavo. Ndobva ndati toinda ikoko tainda ikoko tonodi tonoona ini ndikanowana guys mwana uya we6 months 6 achitambura ini ndinonouya naye guys ndinonouya hangu naye kana vakanditendera ndinonouya naye handiti mumwe wacho ndikagara ari kuno vonditendera voya ndoya hani ndochigara nacho pano hapana chakaipa vachidavo vanoya achimuona pano antimashona nokuti mwana ne6 years guys anonzi anoita mari choii vamwe vana ve6 years vakuita magrade R guys. Mwana uya chikomana chamaka chibhuti chacho chakamfoti chakutonzi chakuita mari chogara nemuna ne16 years. Saka ndangoti bamni handei tinoona kumberi handitika tozonoona kuti zvakamira sei ikoko kumberi nokuti imwe wangu wabatikana wagwadziwa. Handizi kuti nini guys ndine kana kuti nditi chii kana kuti nditi kudika handizi kuti chii chinoitika pandiri guys. Munoziva marufiwa atinotaura panapa anotozondibata kutoita kunge rufu rwemunhu womba medu kuita kunge rufu rwemwana womba medu rufu rwebaba akamfoti ko rwakatondishayisa zororo mufunge kushayiwa zororo chaiko kuti saka baba akamfoti very way mapicha ndakandaenda totora pawo mapicha ababa akamfoti ndatoka ndaya ndichiti baba akamfoti pandatoudzwa nemusikana uyu pandazenda kuopawo pandaona kune mapicha zangu koko ndozvikatora mapicha avo wandatozoposta ndichiti rest in peace ndokwandamaona ndinotoshayiwa zororo nerufu igogugo handivasi zvokudaro baba vaya ndakasangana navo quite a few times nenyaya yemwana wavo chete but rufu rwavo rwakandihita kuda zvinoitika kumunhu wese roti unoda kuona kana kutukana nemunhu ari mupenyu kana afa ndofunga zvakandishayisa zvikutonishayisa pisi kunge zvazvakaita pana mukoma edhi vaya futi pana mubaya mukoma edhi vaya ndaitoshayiwa nehope utadza kurara chekuita kunge hama yangu munhu ndandaziva 4 days chaidzo ndakatambura kushushikana utadza kuvata usiku ndaitomuka ndogara murume wangu kusvika pakuti nemi asi makwana here maini kusvika ndivigira masleeping mozati ndikutoshaura nhasi ndinoti akanotengera masleeping tablets ndichedza kurara nenyaya yamunhingikiri aiwa ndiyo akanga akirwa mubasiri hanzi mwana wemusikana wawaigara naye vaigara mirai ndigokudza nyaya yachona andimaona. Saka akanotenga masleeping tablets ndichitadza kurara ndaitomuka usiku ndogara ndoti saka mukoma edhi vakatofa ini ndangoita 4 days ndavaziva vatofa ndakutonetsekana nazvo ndombona matatu ndasi mwari but why mutoro uyu nditakura mutoro uyu kuita wangu mwari why don't I deserve peace as well kuti ndingoita zvinoita umwe vanhu ndikuwa kuti munin'ina wavo vane munin'ina wana asara baba akamfota atotori kudoro kubhawa kwari kutozvimwira kumusha kwari kudini handiti maona ini ndindonesekana handitovaziva isi hama yangu ndakutonesekana nerufu gwavogo chirudzii mwari what is this andimona ndindofanwa kunetsekana nemaproblems evanhu here mwari andimona zvinozvoti unombosvika pakuzvibvunza so but asi ndawana hangu ansa kuti ansa icho zvinombonyatsofamba sei chichi kuitika but ndangoti ndikuzivisei kuti pavachaenda kunhingikiri ndataura nemabhosi angu ekuzororo vakati no problem ndikati ndikuda kuenda unoviga baba vangu vari baba imwana bva ndavatsanangurira vangu vachiiziva nyaya but vangu vasingatozivi kuti ndo biological father vemwana ucho ndopandazovatsanangurira vakati no problem tinokuorganizirai moenda ipapo mungopinda mumota imomo kana kuti yazara tichaita plan moenda munovachema mwana uyu takamona zvichiwa kubva kudhara nemadhairis muchimira naye muchididi hapana chakamboipa. Saka ndikati nabami tinongoenda panongopedza kuvigwawo tobva taura tichiona situation yemwana uyu kuti yakamira sei handimona kana taona kuti its bad like that tinokumbira because already mugrupu ndabva ndapinzwa mugrupu renhingikiri refamily saka ndavemo mugrupu refamily handitimaona then kana vazotiwo varamba onayo zvifamily aiwa handina hatikwanisa kuita naro but kana vati nokuti mwana andiziva kuenda kuchikoro sevamwe vana
anodeserva kuenda kuchikoro vamwe vana. Handifunga kuti ndingashaya mari yekuti mwana aende kuprimary school. Handifunga kuti ndingashaya kuti chatinodya pano pamba mwana adye. Handifunga kuti ndingashaya jira rekuti mwana harare. Handifunga kuti ndingatadza kupinda mupepu ndikatengera mwana uyu hembe dzekuti apfeke nebhutsu panotengera vako ivavo vari pano otengera mwana. Handifunga kuti ndingazvitadza. Handimaona anenge achitokura achienda akadaro. Anenge achikura chikuru akagara zvakanaka. Chikuru achidyawo sevamwe vana. Chikuru achienda kuchikoro. Chero akaenda kuchikoro chekuti anenge achienda muchikoro chemurucation. Chikoro as long as akagara zvakanaka sevamwe vana. Handimaona. Saka ndangoti ndikuzoti ndo decision yandatora. So tangomirira kunzi mapepa arikugadzirwa izvozvi. Panenge angoperera chakuudza kuti guys ndakusimuka nabamini ndakumbira bamini ndiperekedzei. Bamini vakatinopromeka tinotina hadi zvivi zvinotaugwa nekuchipinge uko. Saka pana maicomfort ndavati tenda tese maicomfort but pakuita tiri manje panyaya yemwana because ndavati kana manje yaya yekuti mwana mema kutosara because amukwanisi mwana anogosara nani mwana baba comfort ndivanenge kuenda imi mosara because kuti mine nemwana azviti hatidi zvinhu zvinosunza mhepo kumberi. Chokwadi chiripo choti hama dzadhuyo guys havatozivi baba afa vane mwana havatozivi havatorina ukama havatozivi. Hanimaona. Saka you never know. Vanosvika voti takuda mwana tizodidi because remember pari kunzi pane imba iripo. Antimaona pari kunzi pane imba iripo. Saka imba iripo you never know vanhu vemafamily kune kunzi vana ndiwane imba iyi ndoti ndogara vana vozotambura. Saka ndikuona sekuti kana zvichiita maicomfort achisanga vasara zvavo nakomindo agara asarira kuno takutoprotecta interest yemwana. Chidiki chindi chanokumbira ipo pakazara vanhu ipapo ndo main aim yangu yandikufambira. Andimaona kuti ndiende chatinodla pano ndo chanenge achihlawo. Chatinorarama ndo chatinenge tichiita handitika chinongoraramiwa chatinongoraramawo pano ndo chatinenge tichingoraramawo. Mwana wamunenge muchiona nemi handitika chikuru mwana achienda kuchikoro. Chikuru mwana aite life yakafanana nevamwe. Weekend hazvinetsi unongonomusiyawo kwana maika azive munin'ina wake. Unomusiya kwana maicomfort ikoko kuti atambe nacomfort achiziva kuti munin'ina wangu mukomba paupenyu zvinoitika hazvisikamwe. Andimaona hazvisikamwe. Andimaona paupenyu. Saka ndati ndikusise kuti tikuenda kuchipinge kunoona uyu character uyu akasiyiwa kuti zviri kutaurwa kunzi mwana akanzi akarugana nemukomana iwana 16 vachiita zvemaricho zvakamira sei. Andimaona. So yeah ndizvo ndo Mwari vanenge akakupa mwana 1 kuti uitewo mai kune vamwe vana vakadai. Andimaona ndo zvanenge akakuitira izvozvo Mwari. You never know. Andimaona tinongogamuchira zviripo. Zviri zvaunenge wapiwa naMwari ndo zvaunogamuchira. Zvinopiwa naMwari zvaunopiwa naMwari ndo zvaunogamuchira izvozvo. Saka ya guys ndo zviripo. Saka baba vaComfort vari kunzi guys vane mukadzi wangu achigara naye. Makuwata kuitayo. Let's hope hapana hama yawo iri palive hapa. Vari kunzi vane mukadzi wangu achigara naye. Anditi vachigara naye mukadzi uyu akanga aenda kumusha pababa vane bakapa. Ndokusiya baba vanga nechimwana chake. Ndokusiya chimwana chake chine baba Comfort. Baba Comfort vakabuda vachienda kubhawa. Anditi vasiyira mwana wegirlfriend yakumusha. Munozozwa kuti mukadzi uyu achienda kumusha hanzi hana foni. Mukadzi uyu aitoti kana achifona kumusha kwako akaenda aifona pafoni yamai vake. Saka izvozvi unless angachidza anofunga kusvika nhasi atozoziva nhasi ndofunga kuti akudzoka kuti murume akafa. Andimaona pese panga ari kukupa hapana pekufonegwa. Anga asina foni. Hapana pekuti anofonegwa utaudza kuti murume akafa. Saka iye akaenda akasiya mwana wake nababa Comfort neboyfriend yake ndo mwana anga ari mumba. Andimaona nekuti mumba macho motonzi ani makandochinzi mune mawigi mune hembe mune chichichi. Saka ndiye angachinzi anogona angachinzi anosvika nhasi mukadzi yeye. Saka girlfriend wachigara naye iyoyo haitozivi angasingatozvi kuti murume akafa pese apa. Andimaona ungasingatozvi kuti murume akafa. Ndo nyaya iripo. Andimaona. Saka ameno guys ndo nyaya dzacho. Asi tongotiwo ameno regai tingoona kuti Mwari vanozviita papi zvinofamba sei zvinoita sei. Ndotirega kukanganwa zvakare kutenda. Anyway one of our own diaries pano akatengera mai vatiketi mai vaComfort tiketi yokuti vaendewo kuDurban. Ndofunga makavanzwa achiita sanambokwira ndege. Ndakaseka hangu paya guys but ndakarwadziwa. Ndakaseka hangu zvekuti ndakuda kujambisa kaya mamuri palife nesure mimi. Antimaona but ndakarwadziwa. Vachitoteza nemurume munzi makazviona imi guys kuti kwavari it was unbelievable kuti ndikunzi ndikuenda kupi kuDurban ndikukwira nendege ndiku. Thank you very much my sister. Pamwe woda ndikataura stara kupa people unenge usadisira kuri tauro.
thank you my sister. Wakaita chimwe chinhu chake, wakaita munhu chimwe chinhu chasingambobvira paupenyu hwake, pamwe ndio first and last. Changa asingambobvira akafunga kuti ndichakwira ndege ndichatodai. Handimaona anga vasina takutoita mawezi kuti tsvaga kuti manje paflight vave neumwe munhu vanofamba naye because voga havangambopindi mundege, vangatosiyiwa nendege kana kutotya kukwira. Handiti maona. Saka tototsvaga mumwe munhu kuti kana kutochinja maflights kuti vapinde mune vamwe imomo. Handikanga mukuti ndikutende my sister. Thank you very much for putting a smile. Handika pane munhu yonga akarivara vakatotsva akabva vatengera hembe handi bhutsu dzachona zvese handika akavabhukirawo hotel kuti vaendewo. Havasati first time yavo guys, havasati vambopinda muhotera. Akavabhukira rumu yavo vega yekuti vanenge varimo murumu mavo imomomo vakachazvambarira pazimubhedha vari vega. Zvatichatoita ndichatovapa kamikafoni kanenge kekuti vanogona kuita video call nemurumu wavo vachitaridzawo murumu wavo vari kwavari kokoko vachinjoya variko. Handiti maona. Ndinotenda my sister pawakatapudza pese, Mwari vawedzere, Mwari vakuitira zvakanaka. And then pane polisi yavo yandaiti pane ndanoda kubhadhira polisi panga pasina munhu angavolontiya. Ndangada kuti ndatoudza bhusa uchiti ndokutumirai 220 yacho mangwana muvabhadharira polisi yacho kuti vakontinue baba comfort kuti pasaita waiting period because muri kuona kukosha kwepolisi. Handiti saka pabva pazongoitawo mukadzi handifunga akaona live late vari kunze kwenyika uko chachimunya akabva atumira 200 chimiraindoni screenshot akati ndaona live yamaita late saka ndatotumira kuti kana handina hangu mari asi mari yandatumira iyo 210. Handitika mari yandatumira 210 ichindai munobhadhara polisi yayo. Handitika vakwanise kukontinya mberi. Saka thank you zvakare my sister. I think she's in America, Canada, somewhere there. Thank you my sister. Thank you, may God bless you. At least baba comfort avachakwanise kuti vachinomira ndanda kuti ndichabhadhara zvangu but paitawo saving grace apinda akati chibhadharai. Antimaona saka vachaite waiting period vatodzokera papolisi yavo. Saka chikuru guys, polisi yakanaka. Anti muri kuona polisi yakanaka. Tiri kuti isusu kana wanga une polisi usiri kubhadhara polisi kana kuti yanga yambodonha polisi yako antika iko zvino ukatobhadhara hapana waiting period. Hanimuzati unenge wakunzidzokera utanga umira 3 months zodidi ukatobhadhara izvo kuti ukatouya ukati simeli ndakatomira handika ndakatomira sisimeli kubhadhara ndakuda kubhadhara futi ukatouya kwandiri izvozvi ndinotongokuita kuti upinde paline unotongokontinua kubhadhara hapana waiting period. Ukafirwa wanonzi watofa inotokuviga. Hanimoona ende baba comfortika vangu vachibhadhara ine heshi guys. Tikuenda navo neheshi kuchipinge ikoko vangu vachibhadhara polisi endimuzana ndopa vakandishoka baba vaya ndambofunga kuti vangu vachibhadhara polisi vangu vachitobhadhara ine heshi chaiyo ndio vangu vachitobhadhara. Saka tikuenda navo neheshi yavo. Handimaona havaendi nechingoro vanoda neheshi kuchipinge ikokoko antimazviona. Saka polisi yako chakanaka kuti uri kubva kune imwe polisi kune imwe kambani yawanga uchibhadhara polisi maybe wanga uri kune imwe kambani yemapolisi uchibhadhara ikoko wafunga kuchinja kuya kuzororo. Handitika unongoya neproof yekuti ndandine polisi apa kana chitobhadhara. Handiona izvozvi ndiri kuda kungochinja kuya uko hakuna waiting period. Hapana waiting period. Unongosvika uchitongotanga kutongokontinya. Handimaona. Saka na uri kuda kubva kune imwe polisi maybe wanga uri kune imwe polisiwo mapolisi akawanda ari kushoko ari kungotenderera odhimutya kuda wanga uri kuKings and Queens kuda wanga uri kuNyaradzo wafunga kuti uda kujoina family yeZororo. Handiona wanga uchibhadhara uko unongoya unongokontinya. Handimaona hapana waiting period. Tiri kungokutora semunhu ari kungokontinya. Handimaona kwanzi ndakabhadhara 1 chete zvarini noli uya wakakana wakambobhadhara chete ukamira uya nezita rako nesenemu yako nefone number ndikutresere musystem uya oti vobva watanga kutobhadhara hapasina waiting period. Polisi yakakosha guys. Baba vakafoti vakasiya vasikisiya vane girlfriend yavo mumba chinokuenda kubhawa ndiri kudzoka vakasvika kanofira pabhawa vakanobewa nebanga pabhawa hakuna anoziva musi nenguva. Handi muri kuona pona tatozorora takutaura zvokuti kwakutendwa kuZimbabwe kuchipinge unoviga munhu takutotaura nyaya dzemaheshi pano. Handiti mazviona. Saka polisi yakakosha. Tiri kuenda kuchipinge aiwa vari kuda kunogwa kuSouth Africa vanga nepolisi magi vachavigigwa muSouth Africa munhu anga nepolisi yake vanovigwa muno muka vanhu vanenge vasina polisi ndivanisa kuZimbabwe ava vane polisi yavo vanotonovigwa kumusha vangavigigwe muno. Handiti maona. Hanzi was listening to you baba kamfo nezvepolisi vakateerera mufunge. Hanzi ndakapedzera kubhadhara uyaliya please
Leah, you can't aungaiti nekusvika kwakaita kugonza una polisi hazvigoni hazviiti guys madiaries imimi munenge makafanana nani polisi munoza kutangira pa 89 rand guys 89 rand mari yamunotenga KFC pamahora paya inonobhadhira polisi ini anti vangu vari panapa chaicho ndakati vajoinisa polisi ndakatoti mune polisi ani kwaikana vangu vachipinda zetika zvikanzi kune mazetsisi ndikati mazetsisi yenyu emune waya anokunzira kuzimbabwe waya zvikanzi ndifungiri kati saka mamuchingobhadhira mari musingazivi musina mbobvunza kuti nhasi pakaita dambudziko munoendeswa kuzimbabwe nemazeti waya vanozivei nezvemapolisi ndikati vajoinisa kusorora hanzi ndakambotsvedza ndakuda kubhadhara Christine kam kuseri uyai kuseri mese ndikubatsirei andika kana ndiri kuzimi ndichida zororo uya kuseri zororo idafs jane kana wajoina kuno daf zororo uzoti wajoina dafs hazina Cleopatra ipay 89 yes that's good Cleo musoronzi wafa ndinotouya ndotaura kuti Cleo pamba pacho ndepapi inini nimangari mwana wangu uyu mudhari ndikuenda naye ane polisi yake isi takubvisa mari ichema chete zvatongoita andiona totobvisa ichema yekuti mwana wako akwanise kumbowana achidya kana tipadyiwe pamariro asi takutoenda newe kumusha kwenyu kuti tine hama aiwa tiri kuno don't worry tiudzei mainstruction tinouya naye tinoenda newe because kana uri wedu pano hatikusii nhamo ikanzi yadai yauya hatizokusiyika kana uri wedu pano tinotoenda newe kana zvichitopemita kuti tiende newe we take you we go with you handiti tinotoenda newe Charity yes uya kuseri kada vone wepolisi uya kuseri uyai kuseri mese ku WhatsApp yangu kaenda kuitsire namba yangu yai ku WhatsApp mese andika ndokubatsirai anditi let's work with this journey together guys amunganzi madiaries akangwara musina polisi azvinyetse kusaunda mushi harimona zvino nokuti panapa patakati hatichaiti zvokuti munhu asina polisi anoiswa kumusha unongovigwa muno unoda kuvigwa muno shuwa Isabel kuseri ndikureva ku WhatsApp kwangu namba iyi yandanyora apa namba iyi kana waisa mese ndichakupindura babs ndichakupindura anditi torai mapolisi please hanzi people must get a policy please I for one I'm tired of this go thank you kana neni keliwe ndosvika pakunyara inini keliwe wacho inini wacho svika pakunyara kuti mangwana ndadzoka veduwe ngatibatsirei munhu uyu veduwe pafiwa gofundme mangwana zve veduwe ndiri munhu wenyama ndotosati mari inonetsa kwana ndofa kufungira vanhu anoona nokuti pari kufiwa everyday ngoti hamuzivi handichatauri pano kandongoti nyora post ondi papa indongoya ndokandawo post kana aitawo lakire yavawana abatsirawo kuseri kokoko namba inenge iripo obatsigwa zvokuya palive ndakatoona kuti ndakutonyara neni ndakutonyara because vanhu vane maproblems avowo uya maikezi ndikubatsire kuseri hanimona anzi if you're in Canada iriko unongobhadhara inonzi diaspora funeral insurance plan vakawanda vari kuuk vakaijoina ndakati vajoinisa ndini animona ndakati vajoinisa ndini vari kudiaspora hobo vanondobhadhara gore vanototuma inini titobhadhara 1 year full ipapa vachabhadhara next year January vakatobhadhara vanongobhadhara mari dzavo variko kunze kokoko iwo kazonzi wafa ikoko manje vanotomeka sure kuti kunotouya 1 munhu anaya kuzokutora vanondoliza neany company inoita zvefuneral irikoko kuti zvese everything zve-intact in up to date 1 munhu ouya vokutora zvese everything nemapepa vokugadzira mapepa vouya newe kuno kuchinda kuzimbabwe oenda kuzimbabwe ikoko utakugwa nendege hashi yangu ndakapina apo Jane Kindoni iyo hashi yandakapina apa namba ndapina apa namba Luluja uya ujoine zororo unobhadhara unojoina semunhu uri muno muSouth Africa unobhadhara kukoko vanokutora kuMozambique ikoko bhadhara uri kuMozambique ikoko unongobhadhara like uri muSouth Africa uri kuMozambique hazvikustopi zvokujoina zororo nokuti uri kuMozambique kana ukatofa vanotouya chikutora because kumasadi countries ese pasi rese vanoenda izvozvi vari kunototora bhodhi kuNamibia yemusikana akafa webasa angashandira diploma meno wekunze kwenyika vaishandira anmona saka zvimbotadzisi tora inhingikiri hanzi ndisakangana kuti ndandada kutoenda rega ndiediswaga handisaka yakanaka polisi guys kantombowa swaga ukuseka swaga udamuona ari kuya ndimi kuti edinwa swaga burisa face ane mwana wangu ari kuti swaga Oh, I say again, check on me.
Kufarire. Kufarire. Listen, Unogona kidza. Akangopa foni yangu anenge achingwira papeji pako kodongorera. Akangopa foni yangu anenge papeji pako kuzodongorera kuti waita live here. Anonzi Shakira. oh, Shakira ndomuziva. Hello, Shakira. Hello. How are you? Thanks for supporting me, ne? Okay. I love you. Wanza noti nakidzwa swaga. Ndasaka here handina polisi ndachitambura zvokushaya sadza chaizvo. But swaga ndiwadzoka mubusiness yeshamwari joina police. Ndadzoka business ndachita kutonyanyoti thank you so much kune madiaries pane vakakontribhuta paya. Ndosaka paya ndanchinetsera kuti mundi aid. Thank you so much kune vaya vakabetsera zveshuwa business takatanga. Mafuta takatobika musikuona ndakatorelaxa mumba kudai. Aiwa tatoma business woman chaiwo chaiwo. Tikutoshingira mari tiendewo kunze uku nyangwe zvichinzi kwakaoma sei. Isusu tiri maginda gori yaipasi rino. Kunze uku kuritori easy than muno mutarisai pakati peusiku ndiri 1 ndichiti boy ndiripo pakati peusiku ndichitengesa iyo nini. Saka ndozotadza iwe soka unogona kuti bvisirana ari kunetsa kuZimbabwe kaiwe. Uzi zvinhu zvako zvakaoma. Kana tinozvigadzirisa isu ko isinomboda zvinotinetsa here. Tisu maginda gori. Wakatogadzira here mapepa acho aya ekr. Uda kuti zvekr here nhai swaga. Hai chero zvangomuka ikoko musazvinetsa. Nokuti indatombovaudza kuti mukangoswaga kauya mukangoti bhawa iro anotamba neporo zvokuti anoita mari yakasviba mukashamisika here. Haisu chero chimwe chinhu chinoita ingoita kuti titsvake mari sisimeni. We can do. We don't have a problem. As long tawana sadza nepekumusoro ingai zvino tiri mumba wani imba isina dho tikutorarama wani. But iwe uri soja iwe aiuri soja chairo. Masoja iwe kuami atipi nakai vasingakutori kuami. Kuti uri soja iwe. Hauri soja. Hauri soja. Member chaino kukwidza member. Unofanira kupinda muparliament. Swaga. Hauri soja. Ndazvapuwa iko zvondakarejista kapa page rangu kuti ndiite zvepolitics. Saka handiziva manje kuti zvofambiswa sei. Ndaiti ndichambobvunza kuti nai zvofambiswa sei. Because zvepolitics. Uda kuita politics. Kungoti just ungowana kana kuti mapato andisaidhirawo hande ndichitaurawo nezvazvo and stuff. Not kuti ndingada kuzve. Aiwa ndizvozvo. Unotoita tikatozokuvhotera kapa pamavhotsi anouya paboshita MP. Totokuvhotera izvi. Swaga wedu uyu. Ko zvinati ingavhoterwe here tichitengesa Burkina Faso. Aiwa kunzozane ati zvinhu zvazochinja here swaga. Neiwe swaga ndakambokona uchiti kwai. Asi swaga ndakakona uchifuridza kushure uku. Uchiti wakanga uyu. Ndakarepa sisimeni. Ndakarepa ufunga panga yakakura kudai. Swaga unozviti chokwadi. Izari chokwadi ekotekeri zigiti. Chokwadi zveshuwa sisimeni ndakatorepwa chaiko nababa muIndia. Ufunge first time yangu sisimeni kuona muIndia nechombo chakakura kudai. Chakakurisa kuti atsinga kudai kuti andadzika. Wakati kutiza rewo swaga zvakona kuti paipa panapa wakati kutiza. Sisimeni munoziva dzimba dzemusandini kuti dzakaita sei. Unotiza uchitiza hau. Uri mupai mudzimba dzekusandini dzirawo rakakura kureba kunosvika uko. Apa pamba ipapo pakazara maziruma amai mwana aitenge aivaka pamba ipapo. Ndikati manje ndikati giant here baba. Zvokuti waita dzakana kuvaputa ukatiza vangu vari giant.
Sisi Melly varume kana baba vangu vazijaini ina handivhunduke kai but ukaona ndateramira kazvora kuti apa pakatoipa ndakatoona zvinana hangu ningototsotswa yekedero kunyasuku than kuti ndizourayiwa pano. Basa vangu vachizviziva kuti uri ningikiri uri ndakatovaudza zvavakaita vantu vachisvika pandiri vakati vari kuda business ndobva vanditi but toenda kumba because musi wacho kwaitotonhora ndikati aiwa nandendi kumba ka because inde ndichiwanda kanhau yokuti vanhu havazvisiveka saka ndibva ndakati handendi kumba nemunhu inini handekuitira business kanzi kupi mumba here ndikati aiwa kuse mumba zvikanzi aiwa aite let's go to my house because ndogara padhuze dhuze patori padhuze dhuze nepandomira ndobva zvanzi ndobva no problem handei ndobva ndamudedza because like vanga vachifamba vari 2 pane mumwe mukomana waifamba naye ndobva ndamudedza ndobva ndamuti but inini ndiri transgender zvikanzi there is no problem let's go ndobva ndatoti machena because ipapo usiku hwese ndasina kumboshandawo bva ndatoti ndatoita machena ndakutoenda nemunhu ndotonoita mari saka pandakanoenda manje kudaiwo zvikanzi ndapedza kadatokumurayo baba vatokumura ndakuchitsvaka kakondomu mubhegi kuti ndivapfekedze kuti ndichidyaka vakuti kokondomu ndeirei handisi kuda nekondomu zvikati aiwa zviita handiite business pasina kupfekedzwa zvikati aiwa handiite izvozvo izvo hazvitoiti uri kuda yekauti hausi kuda ndiona apa pakatsvetwa mapanga pasaidi avabvisa ndikati unofamba nemapanga asi uri mbavhaka zvikanzi zvinei webusiness rako here handauya kuzoita business ndobva ndatichi mati vakati pa100 randi ndakanyengwa maraundi matatu Sisi Melly yeke ndatiikoko kwandakaita mai mwana ndakaisvadaidza isina kana kutombopfekwa apa ucharambirani. Sisi Melly ndakaona nhamo vakatoramba zvekutoti hanzi handisi kuda kupfekedza ndikati manje handiswe zvemira wakadichiwedzera imari vakaramba hanzi handina mari oti hanzi ndokuwedzera mari 100 rand ndiani munhu anokupa 100 rand pesapa ipa ndikakusecha mumabhegi mako mumhomwe dzako ndowana une 100 rand apa vaitotaura kunge vari kufemerwa memwana ndasitori newo kana senti zvikanzi kuti 100 rand ishoma 100 rand ishoma pakuti ndiani munhu angakupa 100 rand akaoma kudai vaita kutotonga zviya zvokutoti vaitotemba mheno zvavaitotemba ndobva ndachikoti chiregai ndichingoita zvakadaro ndobva ndatovazva ndobva ndakanyengwa Sisi Melly 1 raundi yakatova chinenge chifo che1 hour mukunzwa ndikati chindisiyaika ndakuda kuchenda kuenda hauna kana kwauri kuenda ndikati munogoti handina kwandikuenda sei ndikufana kuenda because ndandasiya mabhegi angu mamwewo ehembe dzangu neambrela chichi ndikati mogoti handina kwandikuenda sei because ndasiya kumwe zvinhu zvangu plus ndiri pabasa mapedza kunyenga mandinyenga yakadaro maramba kupfeka iko nezvimota hanzi handichaendi mukuda kuedza kuita sei zvikanzi iwe handisati ndapedza ndikati inga matunda 1 zvikanzi handisati ndatunda ndiani akudza kuti ndatunda apa kuti urambe uite nharo kuti matunda atundira mukati hapana kondomu roratidza kuti atunda Sisi Melly ndobva handiti idya futi ndobva ndatanga kuisvasvaidai matama anozvimba yaSisi Melly nekudya murume mukuru ndakaone nhamo saka pai kuti kwaitanga idya futi kechi2 apedza pekutanga apa round 1 akuti round 2 akuti idya futi usina kugeza kugeza unongozogeza kupi kwe Sisi Melly munoita kutamba navanhu ini ndaizviramba kuti hanzi munhu anorepwa ini ndaizviramba ndaiti hazviitike izvozvo amai mwanaka zvangu zvokuti hanzi ndomudhonza machende nenhingi izvoka pfungwa dzacho ndokatoona kuti pakamira sei because dai zoridza mhere ndamusanganisa machende nemboro kuti ndimukakateka Sisi Melly ndaizorohwa nemabhiridhi aya kana kuti amheno zvaizoitika ndo zvinhu zvandaitya chete kuti ndiite masaramusi angu ipapo zvokuti dai pasina vanhu vakanga vakazara pamba ipapoka vaivaka varume avo dai ndakamita yese yese
Hey, ha? Saka pa 100 rand makusena apa wakuinda wakazopuwa Uber. Kana ndiyo wakashandisa kuita Uber. Ndiyo yoga, ndo mari yacho yoga sisimeli. Ndakatozomubira kaumbrella ako nema-earphones. Ndozvinhu zvandakatozongotakura. Ndakatomboda kumubira foni pa ndakati, munhu yaanozonditsvaka. Although zvangu mafuta ndakasitoka. Ndikati mafuta ndakasitoka pa ndozoda kutsvaka. Ndosina kufungawo. Ndosina kushandisa brain woswagai. Ndikatozoda hauna kushandisa kuti zvinhu zvondomera wozosangana nenano ndiuraya. Zvokudai ndakatosimuka foni. Apa chindiudza kuti makizi anga akaviga akadhakwa aneta kaanenga katatu kese ndakuti chiti ndichivhurira ndichienda kunze kwaedza sisimeri kunze kwakaedza ndikati chindivhurira abatwa nehope kandanga akadhakwa haasi kumuka angotaura ari kuhope kupiwa mari makizi naJoseph ndiani maki ndikati baba vanotondipengera pandataka kusecha homwe dzawanga edzembe dzawanga wakapfeka dzi ndopandakatozosangana nemakisi ndopandakachitora makisi vandakinywa vandabuda ndopandakumbira mabhildi aya aivakanzi ndopandavati manje hauna kutsemuka here naiswaga hauna kutsemuka ndakatobamuka kutoti bam ndakabamuka sisimeni ndakatotsemuka aikazvo ndakatotsemuka vanhu vaifunga ndikuita maskiti ka because ndiri munhu wamafanisi but ndasingabaita mafanisi iyo ichi ndakadzoka kumanguva isiseri kubva kunonzi kuchi ikokoka ndakatopfeka nemajomba angu nezvinhu zvandandakapfekaka it was past 8 9 ndopandakasvika pano saka ndokudai kuri kuti because ini nomari kana ndichibva kubasa ikoko kuma5 ndopandobva ikoko ndichiuya kunonzi kuchi ndichidzoka kumba saka kuma8 ndakapfeka bhutsu ndakangopfeka hembe idzodzo kuti aingawotsvaga kuita mafanisi kana ndakatorepwa chaiko ndakatorepwa asi wapora ako musiwo ndatopora sisimeri kana uri gindagoriya unotoshinga because kana watosvika pachibasa watoita signature wotoziva kuti yese wakutosangana nayo saka ndozvo unonga but iwe kungoti wakavhunduka soga ndosina kurumidza kufunga dei wakashandisa brain pawakaona kuti ndo situation iripo apa semunhu akanga achiziva kuti ari kuitana netransgender handiti dei wakatanga kutomama chaikutopasha takaona munhu yacho sisimeni munhu yatoratidza kuti atojaira zvokunyenga vamwe varume saka hapana zvaaivhunduka izvinhu dho dai takaita zvokupasha kana kuita seka aitongotoenjoya you never know kusaiti kwedu kuna vanhu vanopenga sisimeri okutoti iwo vacho vanongotipasha vainenge achitomadya especially maindia nevarungu kwakatanga kutomadya because vamwe vanhu ndovatorizva vanotozvifarira ane zvakawanda sisimeli ikoko kushanda chaizvo mukatarisa kufunuka kwandiri kuita kufunuka zvokufunuka zviye kuzvona mafuta ari kufunura anaka zvokuti tengewo mafuta aswaga vedu vaudze mapuraisi tengesa mafuta ako swaga ari kutangira pa250 350 450 500 ne600 kusvika pa1 liter and then pane hanzi machi manako remover anobvisa futi mablack spots ari kuita iwo hanzi machi ma250 ne300 koti maoils ari kuita 150 but anofunura mafuta anofunura mawhitening cream acho aya anoshandiswa pana vanhu vane ganda rakaomarara vaya vanoti vanoda ganda hanzi nakaren we want soka kuhaiti mutengerei tiketi rendege neaccommodation auye kuhaiti mutengerei tiketi rendege yehaiti but handaunyatozvinzwisisa iri kupi kudurban Durban ngavanditengerewo tiketi asikana nditomboenda mutengerei tiketi rendege neuyu munhingiriri anoinda anotoda kufugwa nemhepo kudurban kwachindawo ambanopinda munyanza
kumbodzinga mwetsi mweya wedhure saka iko zvine zvaiwa handoda kuti nemadhayaries akabvisa mari vakabetsera vaya mira chinzo nakufona hello Mane guys. tell guys Kite. Lisiane tena. kichapa kimango Kile sio. okay lise go utswa Ke shapa tena nekere kile foto matsogo. kinchari shapo runa utswa ngipaletse Ke o shapa ukhulile kimbone yo ukhudile bathu utswe gore mme. serious Ke mathata. yo ukhudile muthu o bathu kimbone kari yo mane wa khula o Ma go dile tota. santse le teng kwa mafikeng go zila Re temo gae. okay ya ba tswang ko gae ba shapa Ba shapa fela. okay Papa re le ke mora ke re ke feta ka lona before ka ga ya ba gane. ari Ka go imelwa ke dilo. ari yalo A gana re ka go imelwa ke ngwana ke tlabe ke tsope di beke merwalo fela. wa tsenwa muthu o Le nna ne ke mora ke re ka re Wa tsena. beke o ke tlabe ke tsope ka gae gape. nna ke teng a le kana la visita mos Mara kgotsa ke tla re ke bua before ke bua ke tla tsena ka lona. okay ke siame no a gona botata ke number ya go yona Ke number ya ka. okay ke tla itse ba ke tla go fonela morago Okay. sharp sharp alright sure hello so ndafunga kuti munhu ari kuningira ari kuda kutaura nezvenyaya yemafuta alright vanhu ngavanditengero tikani ndiende kuhaiti iri kudurban iri kuitwa naimi ndingawo tiketi kwaiti ndatsvaga mbonohurira durban maita sei kwei iriko rini nice smell next month musi wa6 manje aiwa vanotenga nhengo tiketi mbomutengereyo tiketi rendege mukatenga izvo so munowana akati chipei izvozvi akomoti chenenge akati chipei aendewo kunofara nai kana ndimi iri kudurban kupi kwacho simeni pasouth beach papaya alright ndokwandaigara kaipo pagarden court hotel panongori padhusena ipapo saka zvakaoma sisimeli uko unosangana nezvakawanda pane imwe nyaya ndaenda kukuudzai pane umwe mukadzi so akandifonera ndiri marimwe zuro sisimeli achiti ndakaona paiyo yangu yekuitisa malive kunonzi kutachiline zvikanzi soga pane murume wakaburitsa palive handichatauri zvangu nezita wakaburitsa palive uchitanda naye uchiti unoshanda naye chichichichi ndikati zvikanzi murume wangu atone makore achindichengeta nemhuri kuzimbabwe uko ndosaka ndobasa raanotoita saka iye murume wacho ndakabva ndatoda kumubvunza kuti zvikanzi munomira murume wacho nomira touchline saka inini yakuritsa vanhu vasingazive pamalive ndobva aonekwa nemukadzi wake hanzi tine vana 3 vabava kubva kudhara ndaisasuspecta kuti pane zvavari kudi zvavanoita kusouth africa because pane makuhwa aiuya kuzimbabwe unzi babava ndo zvavari kudi zvavari kuita saka vanga vasiri sure because baba idzi vakabvunzwa vakanga vasingataure kuti ndo zviri kuita vaitoramba kuti aiwa vanhu vanonyeba ndizvo zvandinoita dzamara baba aya havachamire havachachengete vana vakutogara neumwe murume kuno muri kuona manje mukadzi uyu akanga achitikumbira manje kuti ndokumbirawo maconduct details ake emurume uyu ikwanise kuti nditaure naye saka apa manje ndikutya manje murume uyu ndotaura naye here nezvamai ava ndoita sei ndopafambisa sei hazvisi zvinozondikonzeresa mutumwa hana mbozve iwe ngomuudza kuti kuna mai vati hazvichiauti vakati vari kuda kutaura newe chete manje mukadzi uyu haazova
azovaudza here kuti akavaona palife because baba va palife vakabuda vasinga ipapo panozonetsa manje kuti vakabuda sei palife because baba vanzi vatone more than kuma2 years vasingachatumire asi vaimbotumira zvavo kudhara makore nemakore but mukadzi paakazenga akunetsa manje kuti pane nyaya dzandokunzwa kuti muri kuita zvakati kuSouth Africa chichichi baba vakazosvika pakuranga vachatumire chi vanga vasachatumire kune mukadzi uyu zvokuti mukadzi uyu akutoshandira kuHarare iko zvinezvi achichengeta vana vake 2 but baba vaiko zvinezvi ini ndovaziva baba vakutogara nemumwe murume mumba paflat vari 2 nemurume wake iyeye saka nandikuti havachaita chilaini iko zvino vagara nemumwe murume vanoita tachilaini but vakutogara nemumwe murume siyana nazvo vanopedzerana vega ndosiyana nazvo ka siyana nazvo because one zvichazonetsa kuti ivo baba inini namai avakazozviwana sei mai avanogona kuzonditengesa futi kune murume uyu kuti ndakakuona palife mati vandotaura ndakakuona palife vanototaura chete saka chindiudzai kuti zvogona kuzondipinda pama1 inini ndakabva ndatoidilita life yacho aiwa siyana navo siyana nazvo siyana nazvo all right thank you so much ingovaudza mai ava kuti handikwanisi kuti ndipindire panyaya iyi imini tsvagai murume wenyu mutaurirani ingoramba muchipusha vanhu vanitengerewo tiketi rekuhaiti nai vediwe kwai natesvaga nditengerewo tiketi rekuhaiti asikana kwai nditengerewo tiketi svaga usatombotarisana nazvo zvinhu zvevana zvitauke chero ukatovaona vachitoitwa chako ingodari kwakanyarara siyana nazvo zvichazobuda zvega aiwa handichatoiti ndosaka ndaida kutofunda kuti ndozviita sei because the main reason yangu yaikuita kuti ndityike ndeyekuti baba havakaonekwa palive yangu inini of which palive pacho baba ava vakabuda vasiri kuziva kuti vari palive and asi wakatozoidhilita hapo handokatozoidhilita live yacho ndatoidhilita wakagona dai vaiziva hapo vanhu vachiti vanobuda pamalive angu ekuti achilainga vanenge vachiziva but iye akabuda by mistake haana kuziva kuti handiri palive you see saka ini manje ndibva ndangomuti ndo zvakaitika ka zvezvakutoita kuti ndakatozviita nekutoziva kutoti baba havari pachi hanzi nditengerewo tiketi naswaga handitengerewo tiketi naswaga ndikuda handina kana komenda yandomboona ini nakadatukwa guys hanzi nditengerewo tiketi naswaga ndoda kuenda kuhaiti tiketi umwe akamutengera ndege umwe mutengera reaccommodation umwe mutengera tiketi take rehaiti bo zvatopera manga maicomfort makavatengera wani ari kudawo tiketi rake tinde naye vanzi SIS MELLY naswaga ndokudai zvekutodaro thank you Linda tenga swaga guys support ai business yake mukunyatsokuona kuti swaga kakatsemugwa kumashure kwese kune zimu India rine utsinye supportai mafuta ake mukatanga kutenga guys anani ndekuenda touchline fambira 100 rand iye achitengesa mafuta ake ma500 anenge achinda notenga touchline atakazostoka alright hanzi namai juju haiti iri kupi uye mari right mai juju haiti iri kudurban haiti i750 but swaga anogara kuJoburg saka anenge achida tiketi rekuenda rekufamba kuenda kudurban antika nepekugara because oro neaccommodation swaga kudurban accommodation ndogona kudziwana zvangu but ndisingazive manje kuti kuzoconcentrata nezvatetavinga and staff nekwati ndendawanira accommodation nekunenge kuri kudhuze nekudhuze here kana kuti amen but zveaccommodation kana pasina kuwanikwa at least ndambowana tiketi zvangu its fine saka tiketi at least tiketi rekuinda akura ndege yake tiketi ndovanetsa kunda nendege anenge agona ungamutenga tiketi reindege iko zvino akachipa matiketi then accommodation will be sorted rehaiti racho imari 750 rehaiti yao rakachipa okay my juju right
saka pamwe panozowanikwa uzongo offer usisimeni. Pamwe madhayari anoita manyemwe kamadhayari ndovaziva ini vanotenga tiketi. Saka munozogondudzawo kana rawanikwawo kuti ndigadzirire. Ndinokudza kuti ugadzirire. Ndokuudza kuti ugadzirire. Aiwa Shadhi akati spreya takamubloka. Shadhi akati takati spreya takazomubloka anonakidza asi hanzi mari ndege. Ndinogona kugooglira page Rufaro. Ndinogona kugooglira kuti imari kana newo kugooglira futi Joburg ndichapa madhesi achona then wogoogla woona. Iya zvashadhi maya takandisitosina mfaro dati zvashadhi anofarisa zvisirizvo Shadhi paya ame mwana ndandototongwa kutoitwa mukadzi wake. Hanzi mari yeaccommodation ndise nawo. Hanzi mari swaga pane ndada kukuisa yeaccommodation. Hanzi taura mari yeaccommodation ndikuisira izvozvi. Hanzi imari yeaccommodation ndise izvozvi. Accommodation. Hanzi imari ndise izvozvi. Accommodation handiti ikoko anenge ati ma 300 ma 400 eriko. Aiwa unenge uchigare kuita ma 300. Ndikuti kuita ma 300. Mukura ikoko mahotera handiti mukura waipai. Anyway, kudebeni kusakona South Beach kune mahotera 300 soga. Amen. Ansuza ndakapesera. Saka Google. Indakagugwa ndi une ifoni here. Indakagugwa. Ndichabvoziva here Simeli. Hotera. Una booking.com. Mira ndiseche pagugu. Hanzi first haiti tiketi zvetiketi kana vatomutengera vatomubhadhara accommodation vatomutengera tiketi haiti. It's obvious. Mira ndiseche para. Hotel. Hanzi muunze iwo kani. Anomunzwa? Mira ndiseche Sisimeni. Mirati aiwa. Kana une booking.com inenge yakachipa. Enda pa booking.com. Ai. Booking.com. Ndikuchekere futi kunoko. Ndandigezwa kwa munachidza. Booking.com yakachipa. Go fine. Ari kuma 495 600 point something koko. Ndakadaro iwe swaga ine madzako. Amen. Ine madzako. Ine ndirega ndikutsvagireni. Ndaenda pa booking.com anti. Yes, I don't know. Right. Durban South Coast. Just nyebele. Durban South Coast ish. Pane yakachipa iswaga itori pa yaiswa pa special ish. Haisi kure inonzi Margaret Beach Lodge. Margaret Beach Lodge iri kuita 1836 for 3 nights. For 3 nights. Yakachipa. Koita inotevera inotidurei. Then inonzi Bayside Taj Hotel ish 1810 for 3 nights. Mai waka ngoisai 1900 guys inokwana kana 2000 for 3 nights dzake anokwana. Kana Isa, thank you nakutenda kuhotela nakutenda kuhaiti ndotono haiti atiko munhu uyu kubva nemusi Thursday tiriko tikuenda Thursday ka Friday Thursday anenge otohurawo swaga anenge otohurawo. Ndinotogoti manya nadzomboro ikoko Sisimeli. Uye bodo. Ndichitomboita tengese tichitengesa ndichimhanya.
plus zamurenyika kaiti mazano rinenge rine market mazano rakazorodzwa rine market mazano zvinombo maketa zvekutomaketa zviya aiwa mazano Madrid waiona isa 2000 isa 2000 inokwana Madrid isa 2000 ari kuise Madrid owetiketi aiwa simeli chitoitai kuti zvinhu zvifamba aiwa kati andiyamba tiri kumbotara tiri kuenda step by step anditi step by step because ndambosuwa last year handina kuenda kai ndandiri kuwitbank ndopandandiri ngwari kuwitbank ngwari kuwitbank right and it's expensive 1300 rands kugarden court per night garden court ndopatiri kuitira kapa inodhura it's a 5 star inodhura garden court garden court inodhura garden court inodhura garden court inodhura ita yakawanda mahoteli ari pasi especially ndeanhasi chete guys from 3000 to 1800 akachipa apa itotaura pabooking itotaura kuti only one place left at booking.com one yasara only two price this price on booking.com pamaprice aya pasarigwa one room 2 rooms only guys saka Madrid Esther ndomulilo how are you back now saka kana Madrid kana uchisachibva wataisa izvo zvimari iyoyo to urikuisa kunasoka kwacho nuka skini inenge yanaka sisimeli mati kufunuka wandukuita unenge watopinda maiwe hanzi food aiwe saka muchinda angazoshatadza angazofamba asina ka 500 kake pasaiti kana ka 600 apa ari kudai kungoti akwanze kuinda anditi kuti akwanze kuinda hanzi anozotenga lofu rechingwa neuyu hanzi ndege iri kuita 1500 kuenda nekudzoka here ukaita ukawana dziri paspecial unotobhadhara iyoyo price iyoyo ukawana dziri paspecial dziri dzakatochipa zvokudaro ndege dzakachipa dziri dzakatochipa zvokutodaro ati chiko Madrid hanzi naamanhle uyu ibonile comment yami utini amanhle ulo ubesta usekabuyele jele yepapano veve vasina kuzobvisa mari anenge asina ngazi napane kuda kuvharidzira zvake vamwe vanhu iye achiziva kuti haana mari yekuzobvisa zvakaipa zvokuti munhu ngaabvisa achiziva kuti anayo munhu kana munhu wati ndikubhadhara takazotaka kukumbira munhu anyepa kuti hanzi yeye ndikubvisa vanhu vamafanzi akundituka kuti yosoga wakati hauchaende kunhingi wakapuwa mari yakakwana kwasisimeli kundikati vamwana havana kuzobvisa pakabviswa navanhu havana kuzobvisa havana zvemachokwadi saka vanhu ngavasanyepa asi kana usina huna haumbomanikidzwa usada kubaka nokuti pakazara vanhu panapo ubaka iwe usina kana senti munhu wese chinoitika manje ndechekuti kana vakati pavanhu inini chabhadhara kavana mubva vazvibatirira ini kuti ndizotaura manje kuti haina kuzobhadharwa mari yaruti wange wakapiwa kadla andiwana saka isi wrong kana usina usagara wapledge usina huna gaisi usopledge iwe usina zvakaipa zvokuti takazoenda kutukwa Madrid chakamirira kaMadrid yaufa takashaya focus sei iwe wakapuwa mari yakakwana nasimera hambonyembi ndikati aiwa ndambosimera wakanyemba asi kuti vamwe vanhu vacho vakati vachabvisa havana kuzobvisa wani ndiye kuzobvisa kusero zvakaipa zvokuti nechimwe chinodzi aneni chiya chimwana chokwedu aneni zvaakanditira handiti akaisa 200 rand pepa achiti kwanzi ndakupa akaisa madetails asiriwo akanotora pagoogle ndikati asiriwo madetails awaisaya igadzisa madetails ini ndakufanira paswaga mari yacho iwo zondipa ozogadzisa madetails aya tikabvumira ungazomubate haana kuzombobatika kana kutomusira message ndikangoti 200 rand legandisiyane nacho achiratidza kuti ari kunze kwenyika here kana kuti ari muno ighost anenge ari kunze kwenyika ndakangoti ndingamunetsera 200 rand leganisane neni naye ndangosiyana naye ndandatokupa iwewo 200 yacho ndakabva ndangozvisiyana nazvo
ikati asi kuda zvaari kuita it's fine. Yamakatumira muri palive here. Nandatokupa anambondipa ndangoti it's fine. Iye akanzi imari yeaccommodation yanza migrate wacho itsotsiwo zvokuti kai. Madrid ausiri wari kutukwa. Madrid wakakamirirwa mari yako yeaccommodation kai wabvunza. Taiwana accommodation. Ndiye munotaura here isimeni. Haana kana chinombobve mari ndabvozva ndiyo wamukudhira naye. Vabaki-baki vekweduwo futi. Hapana vanenge vachingova. Zvarongowanzavo. Aiwa ndambozvi ndikutoona kama makapinda comment. Asi Madrid nayo unotitei? Madrid nayo shori uri kutitei nayo hauyarere chiva kutita vanhu vakuru kudai kutita mapenzi iwe Madrid unoda kurohwa. Kuite iwe. Pina comment yacho. Kunyangozi here kuti ndimamero. Iwe Madrid unoda ushamhu iwe. Vanobaka ikubaka family. Chikobaka zvekupromisa zvisipo. Aiwa ndo imwe chete ihama yaaneni iyoyi. Vanofambidzana kudai vanonyengana malesbian. Malesbian vanoita zvechilesbian pasocial media ipapa. Alright. Kuti atagoziva. Ndosaka tinzi Madrid ma1 ighost. Don't worry, aiwa kana patova kwada kubvisa ukavabviseyo kwete vana media. Nai. Vabaki-baka musadaro. Imi kubaka family munotitei? Munotitei panapa? Kubaka family wati mukumbokushambisa sei? Mukushamisa sei? Wani kwangu. Ndobuda musodzi. Hanzi ticket are there for 1.5 in return. Ticket rendege riripo hanzi 1.5 in return per Durban. Guys 1.5 chete. Guys shinai guys. Shinai 1.5 in return chete. Aiwa shinai guys. Mtengerewo ticket. Yes, kana nimbozorodza pfungwa stress neupenyu hwakaoma. Umbozorodza shure iyo, umbozorodza shure swag. Umbozorodzwa shure. Shure ndambozorodzwa iyi. Irora ikoko. Plus ziyo shure ndambopugwa nemhepo swag every day. Kuna wakanga watsutse mugwa masicha chona anopisira dambuka futi. Na utoti king ninguwa king shadu yo ipenzi zvaro. Pamwe dai ndakatororwa kagwaiti kuya. Pamwe vakatogara naro benzi riya zvako waitozogara nazvo ibenzi riya vo ibenzi riya. Asi raibhecha akatombondipaka 400 pa. Saibhecha zvo. Iwe baya. Akaine mari. Aine mari. Akainayo mari yakawanda, akaine mari ndakakwapurwa 400 rand ndikapuwa, akainayo mari pa. Asi ndakangoona kuti chaipidze mwashamwari asi haindisanganidzana nawo staff ndikati ndonourawo. Inga akaoma naishadu. Hanzi flight inonzi lift is cheap. Okay, andizivi lift. Amara. Hanzi 5,000 inokwana zvese ida. Inokwana. But hamboiti munhu wanobvisa 5,000 umwe anongobvisa itiketi mubhadhara yeaccommodation zvatopera. Aiwa ambonobaize muiti ambonozorodza shure vedu amumuwiri wotsiti hanzi what's your full name. Unotengerwa tiketi iwewe nikikiriswaga hanzi full name rako rinoti kudiwa kutotengerwa tiketi apa. Regai ndinyora apa SIS MELLY. Mirai ndinyora. Nyora kupine. Nyora full. Unyora exactly zvakanyogwa rakaita papassport. Right. Otherwise hauikwiri ndege kana pamwe ma mistakes. Handiti. Full name chete handiti. Full name yako nesene. Mirai ndinyora. Ne phone number. I think one phone number futhi. Ne phone number. Nyora ndipine baba. Ati muwiretsi ode munhu akabva kupiswa manje kubvarugwa shure yeso kumu mandambonozororadza shure iwe vedu achimbofugwa newe pari kubichi zvakachiona mvura uko. Handina kana comment andikuona ini maiona hanzi ndipe kuseri nedate of birth. Alright, izvo rega ndapina zita rake. Alright, ndapina izvo page nedate of birth ndapina up
but izita chete nefone number paroda date of birth yes 18 April 1994. chitotanga unyora futi zvese panyuwa nodipina apa Mira ndinyora. Anomutengera nekupinda maiti iye rufaro anoisa ne750 ekwaiti don't worry imbinga kai imbinga inogara kuLA, the most expensive state in America, California. The most expensive state in California, in America, LA, California. Imbinga. Shingi. Inga. Kwai kuzvara mwana mudiki uyu imaitiswa gamunhu mukuru. Mwana uyu mwana wazuro. Kwaiti ndakakura kungongwarisa nenhamu chete ndakakura nchitambura. Mwana mudiki uyu sanairi. Ndakakura nchitambura ndosaka mutona tiri maginda goriya. Yeah, isho. Freddy Zimunda, 18 April 1994. 67 620 7160. Yeah, isho. That's sender. Asa zvauya waisepi? That's sender izvezvi tasema. Pa comment section apa. Alright, ish. Right, ayo madetails ayotenga. Tenga umperi ticket wagona pakusamupa mari kumuparira ticket utengerwa ticket chairo. Right. Ticket yake andizoti ticket rendegere. Ticket rendegere aenda rapo. Kwasara mufaro ubvoisa neticket IT 750 ubvoisa nemari yeticket IT 750 isene ticket IT 750 kwasara accommodation yake kwanzi Fred mukadzeri murumezve kuyapotana zvino vanozviziva wani hanzi face ani ndo inotaura hanzi Fred mukadzeri iyo munhu wako kumakabaka iye ndiye kumakabaka wako iye anonzi Madrid uya kudaro aiwa mapenzi aya meso kune manga ari kuuya yoko ibenziro kwanzi kohembe anopfeka asikana swaga ungamutlira pahembe swaga nachihwitsa uvatliri pahembe hanzi hembe anopfeka swaga nachihwitsa uvatliri pahembe vanocreata vanokonzeresa ndogona kutokubakirai kai 4 to 7 May former dates 4 to 7 May 4 to 7 May because next month ka haiti tori padhuze kai airport Oliver Tambo airport to inonzi chiye kudebheni ya kudebheni zvichiko Shaka Zulu King Zulu inochiko Shaka Zulu inonzi chiko Debheni ingoti Debheni airport Shaka King Zulu King Shaka Zulu ameno somewhere there 4 to 7 my date my traveling dates 18 April my traveling dates 4 to 7 April ndiendesei kuhaiti vanhu apa vanoda kumutengera mapresent ndiendesei kuhaiti yebirthday rangu ratosvika ndinofarawo nevamwe ndikuhaiti aiwa shuwa ndindoda ngotozorodzi shure chete ndo pandingoda ipapo 4 days yakazorora wakangofita kuti tizaiwe uchiinda kunotsvaka iwe kudebheni kwawakagara kudhara uku wakafita kungoti zvenga womboinda tozokona time kudzokera nerumu yake kanoneta handitomboika aiwa kuti tiza kuti umboita magemusve kutsvaka mari kana handisi kuda kana utomboti vatondiona ndee ngavandione patv papa haiwa zvokutoti kana zvinhu zvikarongeka zvavo zvokutoti ndiye ndine accommodation yangu ndine chii vanongondionera ipo pafacebook aiwa ko zvinoita isoro ndokuna nakudzika vaya vekupenga vaya haana zvangakuita netiripo zvangazoita ake hapana tine tiriti
saka hapana umwe vanhu vari kupleja haikanasi kana paita katiketi rendege ndoraita takutsvaga tiketi reaccommodation tiketi rendege ndozati rapo akomo guys akomo tiketi rendege nerehaiti rapo nerendege rapo kwasara accommodation chete akomo accommodation guys accommodation plus team rimwe riri mucompensation muguys vari kuda kutengera vamwe matikets guys takatitengera vamwe matikets asi musavatengere full tickets munovabvisira mahalf chete musavatengere mafull tickets munovabvisira ma375 rand iwo wobvisawo imwe atidi kuti vanhu vanyanye kujairira kutengerwa zvokudaro aininga watotenga rakakwana handina kana senti tozoiwa handiti iwo uri kutengwa because iwo handi uri socialite kutengwa sesocialite iwa nepi zvangu amai mwana ndopa kutozosvika nestress kana mai mazuva zvokuti mazuva ano kana ndisitorina chekudya ndongodya chiripo ndiri mumba ndisuda zvokuenda utachilai autachila usainda swaga usainda tochilake iko zvino kanotsemugwa unofa usainda iko ndokatsemugwa unotofa chaiko chaiko aseya zvangu nichingodidi ndiri pamba aiwa asina uri pamba uchizvigarira mumba uchitamba nevanhu pamalive apa mafuta aripo business iripo dai vari kuenda kwaiti apa pavari kudebheni vangani vari kudebheni vari kuenda kwaiti apa manje tiri padebheni haiti ufambi hamusi kutengera here isi tingoti munhu ari kuenda munhu ari kudebheni kudhara vari kudebheni vaya kudhara vari kudebheni kudhara padebheni tichishaina takatsvuka kunge mapopo tichishaina tiri mabhepe echirungu vanoda kutesta mikosho yemangochani uyai mutore maketi tiripo tinenge takatobaka tiri kugwaiti Jehovah nai mwari hanzi nasandra kupema ngaachimira vedu weonai niko ari kuhasila niko ndiani izvo zvokusoroda kutaurwa zvokupenga ndokutuka panapa tiri panapa sevaenzi niko ndiani ndakapema kupi Lori it's 6 April my sister Lori uri kuuya kuAfrica 6 April are you gonna be in Africa 6 April ndoida kuti ndishore vadzidzi vemba iyi 6 April Lori upema ukuku yabviswa momwe mako Lori yechikurebu ndiuye here kuseri Lori yechikurebu ndiuye here kuseri hanzi ndiye Sweden okay ndiuye here kuseri kupema chi warwadziwa nei pakupema imari yako musuri 750 laureate. So what we are saying is, laureate, if you are paying for, you want to bless people, you don't pay the full amount 750, you pay them the half amounts. Even one is over half amounts and so on. So if you are going to give us Marema tickets for, that is 1.7 and 1.7 my tickets for you are you also but half hour. Yeah. Wanzi mufuma tumberi yokarongo chema nekuda kutengeregwa achimwene here achimwene ndiye here achimwene yokana chimwene wake guys yokana boyfriend yake inonzi achimwene yaari kukumbira kuti arida kukumbira kuti tengerwe ticket inde kwa IT yokana boyfriend yake inonzi achimwene yokosuna ane boyfriend yake inonzi achimwene anonzi madhumbe mumofu madhumbe murume vari kuda kuti aende ku day ticket Madrid ticket yekupinda kauti umwe tea udle lunch udle supper tine 3 course meal ipapo tine 3 course meal tichitobaka arume madhayaris echirume ari padhayaris panapa anenge ariko kuhaitiwa please fanobhukai ndiriko musazvinetseke zvenyu masevhisi hanzi chimwe wakatengerwa okay
Okay, hanzi anoacta nayoko munhu anoacta nayoko right. Hanzi munhu anoacta nayoko uya chimweni hanzi akatengerwa achimweni hanzi akaona munhu akamutengera saka ari kutsvaga munhu anotengera munhu wanoacta naye ndiye kutsvagira wanoacta naye ndiye kutsvagira vedu vetengeraiwo ka madhumbe rumetiketi please. Madhumbe rumetiketi vedu vetengeraiwo 375 pedu guys, tengeraiwo madhumbe rumetiketi. Madhumbe rumetiketi mofu madhumbe rumetiketi. Do madhumbe rumetiketi madhumbe rumetiketi madhumbe rumetiketi. Choka mazano kutambira ku TikTok stereki uri kuiteka ku TikTok mazano ndisumbonyanyoita ndichingoona zvavo. Okay, Kwanti yangu TikTok haina vanhu 1000 saka handikwanisi kuita malive. okay. Anzi na Lori, I want to buy for one single. Una here, who's the single mom? Do you have one? Nina, I'm not a single mama. I'm a single mama. Do you have one? Do you have one, Lori? Or we should provide one for you? Do you have one? Do you have one? Kwanzi, can you please buy for Mami Mfundisi? Mami Mfundisi ndiani? Okay, Lori ati hana. Saka pana Lori apa pazvandakuita guys ya. Lori ati nditsvage nini? Saka ini ndakutsvaga vanhu 2 vacho. Inini ndakuti vanhu 2 guys. Zvokuti full ticket wese vanhu vese varapa vakabvisa mahafu avo masingle mom. Saka toti pamari ya Lori ye1 ticket iyo panobuda vanhu 2 guys. Let's be fair. Andika pamari ya Lori iyoyo panobuda vanhu 2 because vese vamwe vakatotenga vandivana madhumbe womasingle mom. Saka ngatimbovei fair. Andika saka ndinoda vanhu 2 panapa. Ndinoda vanhu 2 pamari ya Lori. Ndinoda vanhu 2. Yes, I'm done. It's gone. Ndinoda vanhu 2 people only. I'm going to take 2 people vane vagara vakabata ma 450 avo. Vakabata ma 450 avo kudhara. Vakabata ma 450 avo kudhara. No, vakabata ma 375 avo kudhara. Vakabata ma 370 avo. Andi kudhara. Ndo vandiri kuda. Andichika. Kana uine half yako, please, Lori is going to buy to 1 full ticket. But 1 full ticket, so we'll share it into 2. Vimba inashe. Tisi tiri kutozaura tiri kutoita takatorambira vamwe titi kune vanoda kuenda they must show commitment yekuti vanoda kuenda. Chii chavanozoda kubvisa uchi. Moda kujaira kuitirwa zvese vakomana. Show commitment yekuti uda kuendawo. Takaitira vamwe zvatungoitira. Zvatakaitira vamwe zvatungoitira zvokuti hanzi mutengati ndoda kupa ita izvozvo. Tikuita zvatakangoitira vamwe. Why should we have favor nai? Handi ndisi tiri kuita. Vanhu 2 boy ipapo. Ndisi tiri kuironga zvinhu izvi. Ndisi takatozviitira vamwe. Takatozvirambirira vamwe. They must show commitment. Andika ngavajaira kubvisa something kana pachitwa function. Kwete kuti mangobvisigwa every time zvese. Vese vamwe vakatobvisa pavese ndivana masingle mama ndivana madhumbi. Ngativei fair omana. Ndisi tiri kuronga iwo vimba yapo unenge usitoripo. Saka mbomira wakadaro mufana wangu chimbomira. Chimbomira wakadaro mufana wangu chimbomira. It's fair, very fair. Lois vanhu ngavashowo commitment nai inema here Loisa inema kuti vanhu vanenge vachitoshowo commitment yekuti no zveshuwa ndoda kuendawo ndakabatawo aka kahafu uda zvese ngo every time omana kana sha 2 people there on that ticket
Unotobuda posho kuti shudhu zvokuti. Wafodya nemechisa zvese. Iwongonzi wongoshuta chete. Ah, come on guys. I'm sure Right. kuDurban Saka mahura akawanda akatenga matiketi because kune mahura anoda zvinhu kuDurban. atimazivi simahure isu tengotengesa pamadhairis panapa simahure kuDurban atimazivi isu. Asi vanhu vakawanda vakatenga nematiketi. Hayo matiketi vanhu vakatenga. VekuDurban. Ndozvinoziva mahura. Pana papadhairis pane vanhu vanosapotana. Saka tinoziva kuti vakawanda vachonaka vanhu vanoshanda mudzimba. Saka ndizvatiri kutaura izvo kuti patiketi apa iyo vaibvisa mahafu vachibvisigwawo mahafu. Andiona. Because pana patinosapotana zvokutodaro. Andiona. Saka vanhu vakabvisigwa mahafu vakatibvisawo mahafu avo. Saka vanhu vekuDurban vakatowanda. Mahure kana kusina kutenga munosangana na Queen ambassador wemahuro. Tengai matiketi munge muriko kuningo. Zvongonyembera usunga ndoziva munoda salad zvechirungu. Thank you kutongedza mumba. Thank you very much. Thank you. Aiwa uende mari yoyo mai comfort saba unopa kana takuenda mai comfort mari yoyo. Usaba vape zvinenga gara yashanswa musoro. Musokuenda ndipopa unoti mari yedu mai comfort mari yenyu ikwa yekunodlawo kumberi nekunozvispoilawo kumberi. Hanti vanhu vachaenda kuma boat cruise kupi. Ndo mari yenyu kunokwirawo muchibhadhira muchitawo zviri kuita vamwezvi. Ine waita hako. Kumberi uko. Havadi kupuwa izvo zvingadodliwa. Tinoichengeta, unotoichengeta mari yoyo tinotodliwa. Tinotoichengeta mari musokuinda chautoti mari yenyu iyi kwai ndiye kunozvispoila kumberi uko muchinotengawo kana mukaona uchiheti chamuda kutenga motenga. Anzi namuffin cake iwe swaga usakopereta Delicious. Pamwe ndinhingikiri ndimenta wake. Andisakopere ko zvinomurwadza. Ndiye muri Ndimenta wake. Noiri rakanaka rinokopiwa muffin azizive. Vana zvakoperwa. Anonzi aniye wacho. Ataura izvozvo. Anonzi Mufi. Ndosaka une zita rechingochani. Aunyanya. Zita rechikombi. Mufi wona kuti kwana swaga. Une spirit chingochani chinkombi ngochiyachi. Uri bitter because ngochani isina kana style. Aunyari. Share market. Wakuda kupedzera stress yako pandini. Ndakakuti ushaye market. Aunyari zvichimufi. Ndaunda zvichimufi. Saka. Asi mofika. Zvino munhu uri kutuka ambogwadziro kuti anouya akasvipekera igostar. Saka anenge achitooma ndokuseka ipapo uchingotuka. Igosti. Ghost munhu kuseri ari kutonyora iye anenge achitozvinzwa kuti kutotukwa. Saga kanditukira mai vangu iri kuDurban handichaenda. Aiwa my Scar Linda atidaro. Durban tikuenda sha. Durban tikuenda. Andiziva wakatuka mwana wangu anonzi my Scar Linda. Anzi wakanditukira mai vangu. Seke my Scar Linda benzi remunhu. Rubbish. Satuke mwana wangu. Maniwe mwana wangu. Vanokutarisira kuti uvapreze kana vachikutuka. Ndakatukwa pana dziya dzedze kwazuva dziya dzesisi Mary nevasikana ivava. Anzani uyu achipindira anzani uyu mukomana uyu anzani uyu akapindira nyaya idzodzo ngatisatukane anzani Mr. Chibatani. Vana swaga tarisai life achiita example nelifestyle yangu kuti tarisai pavari nenhau yokutuka ina handirege kutuka ukandituka ndotokutuka zimbe. Chibatani akataka kuti vamurovorini. Vaindituka ipo kwa Mr. Chibatani. Inini ndopautasao ndosekerera manje. Futsake mese na Mr. Chibatani wenyani. Don't care. Vananda wataura kuti ovati thank you. Ovapraise. Kana vachikutuka inini manje ndisina ropa ndiri shingi here ndiri makange. Asina ropa. Ini munhu akatondituka unondega ndoenda inini. Myuka ushandiudza ndoenda inini. Usaenda iwewe ndichaenda inini. Ningaregerera. Usarega ndoenda inini. Usaenda iwewe.
hanzi naMilk admin pandinenge ndakuvinga vanhu vese vanopleja vanondituka kuseri vatayariziwo futi ndichaenda inini vatuke inini oright ndichaenda inini vanhu acho anenge achipleja dai achingopleja achibhadhara ipapo zvanhu vanonyepa. That's the time ndakasvutwa se. maiska mwanangu atidaro mwanangu maiska no leave it haana kutuka handichazoidzokorodza zvangu. Paina handituka unotoziva kutoti mafia ari kukuteera ende vanonyotondituka zvavo ina handineti manje nditori nediploma. uchanorohwa kudhebhena menako kuruvani iwe imi sisimeri mukuita zvokutamba kani ufunga ndiri kanhenge here handamungomuka ndakangochanika ndakatombotenderera nemumasadunhu nemumabhukumo ndichitema zvigutswa ndichipingirishwa neminzwa remupangara ndichigubvura neshomwe ndichikuvadzwa zvigunwe zvine kutswanya shomwe ndichinyunga chakata ndichidini ndichikura pese pandakakura ndozova imi kai haipapo ndozvitemba saka unozvitemba tinorikita vanhu 100% ndozvitemba anenge achitondida ngauye handione koko kwacho chiono ndiani ndokumana negoko enda atopfeka goko dzangu inini nofunga kuti kunosvirwa varume 2015 uko vakasiyana-siyana inyore usatamba nemunhu anokwanisa kutakura zvinhu zvakadari muupenyu ofunga kuti ungangomuita anyhow maiwe vanofiwa uya wakatozvitemba chaiko chaiko kwete kuda kungoita zvoku right vasikana matiketsi zvaitaka zvanhasi zvaitaka zvematiketsi at least soga shamwari utomboona kuti kwako kumbonobvunza makubakabaka nditipeiwo accommodation at least rendege waanaro wari wanawo padiaris kubakabaka family wonoiti chindipaiwo accommodation ndege ratengwa rapo rendege nechichi chasara simeni nyatsotaura rendege nerehaiti rapo saka kwasara accommodation yako rehoteri yako yako rehoteri neimiyo noita mavhidhios aya mareels vanhu vemareels ava vanga vachiita mari nekudla pamareels apa vediwe vanhu vachidla mukonde wezvinhu kudai zvomareels aya zvakavhagwa nai mavhidhio tichamaonepei kudla iwaya akavharwa mareels ka mareels akuchina achabhadhari zvakaoma aiwo anga onyanywa vanhu vanga vangoita anything mari ndokumbira ikoko kulife kwangu uko ndichikumbiro kunonzita sezve neaccommodation plus hembe because ndofana kunge ndakatobaka samata kubaka kudai waiketa Jehovha saka uri kuda kutosonesa outfit yekukonzeresa chiwitsi ndiyo unosonesa dzinokonzeresa vediwe chiwitsi ndechitoda konivhoka mumastreet omusisimeni traffic traffic unopera ka ukasatotsvaka zvinokonzeresa unofanira kutoti vatombokurecognize kuti mamona here swaga vanhu vachichema vachitotuka suchitogena momentum uchitoenda kumberi vachituka iwo chito vanhu vachitoya kuzoona swaga vacho ndopi vachitouya vachigarirapo saka
vekudhebheni koka vanenge vachinyatsoshamsika vasati vamboyazoona ndakapfeka zvechikadzi. Vakaguma kuona ukapfeka zvechirume handiti? Saka zvofanira kunge zvichitobaka zvekutoti avayoti maiwi aiwa regai vapfeke zvechikadzi zvacho because Havachakuona. Havachakuona. regai ndiende kulive. Alright, saka tinda kulive touya ikoko. Alright, iripo swaga sharp. Touya ikoko kulive. May God bless you. Alright, sharp. Okay. Right. Swaga kunda notanga live yake. Kunotanga live yake. Tanga tiitewo mari zvinema. Kwanzi chiwa ndakazviona papeji pangu yes tanga tati tiitewo mari nezvemarusi namo zvaine nharo. Achabhadhari wena madhumbe fani madhumbe Milka munyaradzi dongo ana kubhadhara here Milka? Munyaradzi ana kubhadhara here mari yake nemukadzi wake tiketi? Munyaradzi mubvunze, munyaradzi ana harafu ndanomubvunza zvakanaka chaizvo kuWhatsApp. Munyaradzi ndiye munhu asina kana pressure. Mubvunze kuWhatsApp uko. Mubvunze kuWhatsApp munyaradzi. Mubvunze. Chiwisa handisiyi. Anambotaura naye. Alright guys, tambotandara nditi. Tambotandara tangotanga hedu tichaziruse fani tatozotandara. Tachingotandara zvedu. Aiwa munyaradzi mubvunze, munyaradzi ana pressure mubvunze. Andine namba dzake. So guys, ndakwinda guys, ndokubata nika. Bye bye, Movata Ball. Love you, my princesses. Good night.